Hello guys, hi guys. Mashura riri pano. Munzweu, yatiwetese. Guys, ngozora kuti tiri mudzimba tiri pamba. Tachitogoskana. Yes, Mimi Michaels. How are you? So kulu hle zviri say. How are you? Maudika donjo. How are you? Guys, kurumidzai. Maswera seko guys, maenda kuchechi. Guys, maenda kuchechi. Nasa handina kuenda kuchechi. Handina. Asi guys, tichimirira kuti muti nyaya titaure nyaya munzwe muridzi wenyaya achitaura nyaya iri pano Mashura ari pandati ndimutege munhu nedane zita auya azvihwire nyaya yake ichitaurwa pano. Ndati ndidane munhu uyu azvihwire nyaya yake ndisandaisa zita rake nyaya yake itaurwa aripo hasima kuwanditi right. Ndoda kutenda guys, nyaya yakauya nezuro panapa yemusikana Mavis yemukadzi Mavis yoya wevana vake vaviri yokusiwa nemurume anonzi tati anozani murume anonzani John chiiga zviya anzi John ani murume John chadoka anzi John ani murume wazuro anonzi John ani guys murume wazuro ya murume wazuro ndi Johnson chii guys Johnny Mudavani, thank you Tariro. Johnny Mudavani. Kwanzi mseka zokara mena. Antinaka na dziwa. Ripi. Where is the dziwa? Raoni kwa newe wega nde ripi. Ripi. Raoni kuona ewe wega. Nde ripi. Johnny Mudavani. Uya. Ndoda kutenda mufunge zvakaitika nesuro paya. Mmoza kwai kavadashika kuri yambuza. John Mudavani wakafunga kuti unenge uchivhairira vana vako wena. Hauna kuziva kuti vana vako vanotori neforward yekutodaro vaunenge uchivhairira. Vanotori neforward yekutodaro vana vako. Mufunge nhasi ndafonegwa neumwe munhu ane kambani yake inoita zvekudzidzisa vanhu zvekudzidzisa vanhu ma beauty wati umwe mukadzi antika anonzi Lore inonzi ndichakudzai zita recompany nokuti ndoda kuti muendewo kunodzidzira kugadzirwa manikikiri kunodzidzira kugadzira nzara mudzidzira kugadzira mafishers. 2023 mukadzi wese ngawanikwe ane chekuita. 2023 mukadzi wese ngawanikwe ane chekuita. Anti muri kuona ngawanikwe ane chekuita. Anti mashona. So pane vecompany yenipendivenda kupai zita andichika foni yake ndeyo nemadziwa oda kuti kwa SIS MELLY iyo foni yake iriye nemadziwa. Mina ndiningirire company. Unaona? Vabva ndifonera nhasi. Mvadaita 3-way call. Mufunge apiwa free scholarship. Mufunge free scholarship. Yekuti adzidziswe zvebeauty zvese. Iye antagara ane knowledge anga chindoroka. Anga ne knowledge kuruka nechichichi. Akunodzidziswa kuita massage. Akunodzidziswa kuita nzara. Akunodzidziswa kuni mumwe wedu tine mbinga dzakanyarara guys, mbinga dzirizi, mbinga dzakanyarara. Mudiaries uyu mukadzi uyu ane zvikoro zvinodarika 6 anditika 6 kunzvimbo dzakasiyana saka amuti choose kwaunoda kuenda anditika patse zvinei inini ndatoona kuti tibvise mukadzi ushu pana John madziwa uyu John Mudavani ushu anditika John muda pamberi kuti timubvise pana John Buda pamberi ushu ngainde ku Cape Town. Saka I'm just telling you the progress yapo guys. Taronga kuti ndati muna muchaiti nokuti John Muda pamberi ushu akaona kuti iko zvina akumbomanya nemwana uyu waari kumanya naye uchadzokera futi kuona kumbira zvemanje kuda kudzokerako. Hanimaona. Saka ndati aiwa mainini muindise Cape Town. Handika saka vacha provide transport yake ndivo. The company is going to provide a transport to go to Cape Town iye nevana muone zvinoita kukavadachka hanzi kuri yambudza handa izvinda kunyaza kutobvuma chaiko kuti madiaries mune power ende kukavadachka zvechokwadi kumuya muona imwari si godwo hanimaona company vachachamutengera matickets ikozve anditika but training yake
iko zvino semunhu wekuti tanga taronga ane chikwere cherenda nemuri kuzviziva saka tangoti pamari yaya iri kupiwa sisi Clarice antika vonobhadhara mari kana pane ari kuda rai imba room kwaanga achigara please ndibate so that iye akabuda iwopinda antiona kana pane ari kuda room anditika ndibate kuBrixton ikoko iye akabuda iwobva wapinda hako antimazviona so tati atange nemande mangwana antimaona anoenda every day antoda achidzidziswa vhiki rino iri antika vhiki rechitu pari kutoenda kuCape Town guys ari kuenda kubasa kuGraft straight antimaona after 2 weeks atanga mangwana kosi yake antika saka iye ona ndiyati ndichamira naye ndichameka naye nikuti tapedza tapolisha because hatonetsi agara achitove knowledge yekuruka nechichigudhara saka achitopedza basa rake rakatomirira kuCape Town kune a very big beauty parlor kuCape Town nevana vake saka right now tangomupa task yekuti we are not going to do everything for you iwe semukadzi ane 37 akachangamo wochimiramirawo chitsvaga accommodation sizvo uchiti wakambogara kuCape Town une vanhu unoziva chita maconnections ako utsvaga accommodation pekusvikira handika vanongokuchengeta for a month paunokhora ubva wabuda woenda pako nevana vako saka ari kutsvaga vanoziva pane room mudhuze kuMaitland ikoko kwai padhuze nekuMaitland padhuze nekutauni ramheno handimaona please tibateiwo ari kudawo imba zvakare chabuda musikana uyu imba iyi iri kumaagents saka munogona kungochinjana kudai so iri kumaagents vanditika wotibatawo kuBrixton vanonga vatsvaga room wopinda saka John muda pamberi waruza vana vako vanotori neforward chaiyo vana ava vane forward mufunge vana ava ndo vanotori neforward mufunge saka tatoti rega achinda kure uko kuita kuti John muda pamberi ushu achifokasa nemukadzi waanaye ko zvino nati uyu waanaye ushu handika achega kuti mangwana omanya uko mangwana kuda kuita vana vevanhu bhora nokuti vakadzi hapana chavanenge vachiziva mandika iripo nyoka iri pakati anditi inenge ichiti musoro uku yorova musoro uku handimaona ikaona kuti zvadhakwa yoda kumanya kunonyengerera uko zvadhakwa yoda kumanya kuenda kunonyengerera uko handimaona saka ndo toda kutenda handimaona please vari kuda kuenrolla anodzidzisa zvese mukadzi ushu andika please enroll into that school now wana chekuita andika wana chekuita nemaoko ako 3.5 room kuMaitland apinda kubasa ka muna amva kuno kusvikopinda musobhei kubasa vanotambira ma 20,000 kakuno nasobhei 20,015 nakadzabhadhara room 3.5 anobhadhara apinda kubasa straight apinobva kuno kwachinda kubasa chikoro chinonzi ndogogona kuchiverenga Laurette here kana kuti Lorette Lee Beauty Training Academy. Lorette Lee Beauty Training Academy. Ndo zita rechikoro. Lorette Lee Beauty, you can go and Google it pa Instagram kana pa Facebook. Antika pa Instagram kana pa Facebook. We can go and Google this school. Lorette saka vamutora chikoro atopinda. Hanimaona oto mhanya nechacho achipedza vakutomukanda kubasa basa rake ritoripo vatomukanda kubasa hanzi unoita mari kosi handizozivi manje handisati ndaziva kuti pamaZimbabweans noti I need to negotiate for my own people, my diaries hanimozati madiaries we always negotiate handitika I need to negotiate for my people, for my diaries kuti okay me bringing my diaries vakamira vari madiaries angu ungavatrena nemari dependent uda kuita chi uda kuita zvenzara here uda kuita zvema makeup here uda kuita zvemusoro here zvemawig here zvemasaji here uri kuita uda kuita nezvechi handimaona saka ndo zvanechida kuti tikwanisa nzibvunzai haisiriyo nyaya ndauya nayo ndichauya nayo nditauri nyaya dzevanhu ndikukupai feedback yenyaya nezuro kana waona kuti kuda kumirira nyaya nhasi imbobva kana tatanga nyaya nhasi yozouya antika ina handisi kunyatsoziva kuti anotamarega nditire kumufonera tinzwe kuti angaita mari ndamuudza Blessing Tumbari ndika zvauri wogonyengeregwa zvimunhu zvarazowa kuti wakutama watakubvisa muno roda kuno kunyengerera kuCape Town ikoko mainini maswera sei sorry ndangokujuma ndisina kuziva kuti chakukufonera ndiri palive saka ndiri kumba pawana feedback yezvinhu zvakanaka zvabuda musarudzo zvamaitirawo kuangel imi muri angel kana matumwa kuziyambutsa mukadzi ushu
saka ndiri kumbovaudzawo nekuti titaure kuti tigomuona John muda pakati richimuteverera kuenda kunomunyengerera nokutirawa kuti munhu uchaenda kubasa kuti tione kuti tinokonana naye zvekutodaro. Network yavo mbinga chaizo dzitauri mai mwana mbinga imbinga iyi chero mukamuona mai mwana mbinga chaiyo padayarisi pane mbinga padayarisi aiwa pakaimudiaris simelimira apo ndinonyanzenda unomira ndichirepresenta madiaris nekuziva kuti madiaris angu akarongeka enda nayo akarongeka. Mainini hai network yenyu iri kunetsa asina kundiwana magetsi aenda. Alright Masura says saka muri palive zvimuri kuteeregwa nevanhu saka ndandichivaudza kuti tine mbinga dzedu dzisingaiti noise ine network chidoita zvekufona iri direct kaita zvekudofona iri direct zveni kwai magetsi aenda kwavo zvemagetsi kuSouth Africa zvatantove kuZimbabwe naye shamunoita kugarira sipahlo zvakaoma. Kona kuno kwamboindi unless paine problem pane fault. John muda pakati John muda pakati. Hello yapinda website ndatoona kuti zvinganisa zvikandiite zvo direct call. Magetsi hakuna saka ari kudzoka manje chavo. Masura sei chismeni? Ndaswera sei ndanchiudza vanhu feedback yekuti munoona kana Mwari kwai ukavadatya kuriyambudza kana Mwari vakuloketa hakuna munhu anozvivharira saka ndanichimboudza zirume rino John muda pakatiri kuti unoona vana vako vane forward yekutodaro handiona mukadzi izvozvi kune vauya vamupa scholarship yekuti adzidzire zvese kugadzira zvaanoda kugadzira achitopedza achimupa basa saka vanga vatomubvunza kuti unoda kudii kuda kuenda kupi nokuti vane zvikoro zvakawanda andika ini ndazoti ngainde kuCape Town kure naJohn muda vanhuzvo pakati akutonzi John muda pakati kure naJohn muda pakati kuda samudisturba saka ndandichiudza vanhu kuti madhairis angu kuti please enroll kuchikoro saka vandibvunza ndikati asanga ndichazokuvigira zvikanzi kana mufonerei toda kuzoti mari because inini ndikune 2023 munhu wese ngaawane chaanoita munhu wese ngaawane chaanoita saka toota uchipawo package vanini nakuziva kuti package yaasisiva kukumadhayari uku chivawowapawo package yamadhayari ka kuti vauye ne1 kuchikoro. Panyaya yamevhiti ingori nyaya yekuti semunhu raverenga nyaya yatripa group renyu and nekuti ndinokuteererai nekufolowa saka ndaona ine cousin ari kuUK akuenda saka ndabva ndangoti arega ndiverenge ndinatoti nyaya inini ndibva ndaverenga saka zvangondibata ndangoti I've helped a lot of people and vazhinji vacho tabatsira mukubasa kwangu vamwe maZimbabweans vamwe ndiri kunyika munomo vamwe ndikuna Malawi Zambia vakangosiyana saka pandakufonerai ndichikudzai kuti ndinoda kuti ndimupe scholarship adzidze zvaanoziva ndasingatozivi kuti angatodewo basic yekuti aingoitawo achiona YouTube and zvandirwadza paataura kuti data ndio rimwe rari chimunetsa kuti akwanise kudzidza through YouTube saka inini what I'm going to do is I'm going to give a scholarship for her to learn zvaari kuda and kana apedza kudzidza pane zvandinoda kuti muite macrash program courses within these next few weeks kuti akwanise kuita mari December unomu saka ndachida kuzokontinyawo achida kuita ndichipera SIS I'm free to give her that scholarship ari kuCape Town sematauro maita kuti zvimwe anaende kuCape Town and saiwo ataura kuti Cape Town kuri nani kune vanhu vaanoziva already saka achange ari kuCape Town branch achidzidza zvaada kudzidza but kana tine takushenda for this next week nefollowing yacho someone placement yebasa anogona kucontinue futi with the studies nesu but ari part time ari pabasa abalansike kuti achishanda kuti ariretire vana achiuya kuchikoro kuzowedzeredza zvimwe zvaanenge achidzidza saka page 2 pane madhairis anga achida kuya kuchikoro zvandingaite package yandigona kuvapa that is 50% package yandichipa vanhu for the monthly women's month yeMother's Day need last few months they know because vazhinji vaiuya kuchikoro vachitaura neni personally
vanhu vanoshanda kudzimba nevamwewo vanongotengesawo zvazvikuita online selling zvine zvisina mari dzakawanda saka ndakabva ndaona kuti no kuti ndibatsire especially vanhu vekuzimbabwe vazhinji ndo vanyanya uya kwandisa kuti ndoshanda mumba ndora 4,000 and wotazoti ukauza vanhu kuti school fees 15 4,000 unenge uchiomesera munhu saka zvandakabva ndaita mapackages ekuita 50%. Saka ndaita 50% iyoyo. The highest qualification yatinayo isusu level 2 diploma in beauty therapy. You inokava 12 macourse one qualification. Because nachita ne-school certificate isusu tiri international accredited food VTCT certificate. Mapower up. Chikoro chavo chiri accredited mai mwana chakuti ukatopedza unotogona kutopinda mumashipu ekuinda Dubai ekuinda kupi ameno kunyika kwamunoenda uko. Chikoro chavo chine certificate of recognition yekuinda ikoko kuzhe uko. Saka iwe kana uri mudayarizi wangu ini mwana wangu ini ndakarongeka, this is the school to go. Uchipedza kumashipu atiedo kuona pamalive unotoona malive uri kushipu uchira simile I'm watching you from the ship in the middle of the sea uchinda andichika ndikati chida izvozvo kwete kuti I'm watching you in Soweto in wangopedza watch me from Middle East uri muship uchirova pasi, from Dubai uchinda, from America ship uchirova pasi uchinda wakadaro pedzako my sister. We are recognized with VTCT ITEC from UK. Saka kune vaya vanenge vachida kuzoadvance zvasiyana nekuti aya mapackage anenge chipa on 50% anenge kuti vanhu vaite school certificate vatange in the industry vari munomo. Then my exams anozoita always once a year muna November. Saka whoever anokwanisa kuita iko zvino anogona kutanga kushanda. The reason why takaita edu kuti tinovapa school certificate is because taiona kuti vanhu vazhinji ava afford pa-international immediately. Saka taitoti at least munhu atange akangotanga chete kuzvishandira mari inotonga kuuya. Saka munhu unotonga kuzozvitanga kuzviupgrade uchizototi international pamberi. Saka ndozvandinokurudzira especially pamadiaries kuti mostly like I said kuti market yedu vazhinji vanowanzira kuchikoro kwedu vanhu vaya vanenge vachizvishandira kana kuti vari kushanda mudzimba kana matoni maprofessional ndiwo wakatoona pane vayana madhumbai. Saka ndinoti hazvina kushata kutangira pasi but chakashata kupapo kuramba ukabira panzvimbo 1 kuoma musoro uyu uri mumba iko zvino kushanda mumba kuoma musoro musana uchingoshanda mumba memunhu izvozvo ndaramba ini ndazviramba. Saka zvandinokwanisa kuti ndezvekuti ukangouya ukaita even school certificate zviri recognized because vanhu vari kuhaiwa ma5 stars 2 stars vari kuhaiwa ma-star chao, especially like this year it was just a blessed year for us. 90% yevanhu vesu vachatrenda kunzvimbo dzakasiyana is either vari kuzvishandira vantovhura mabhizinesi avo kana kuti vari kuhaiwa mumabeauty spa. Vamwe ndivari kuenda kunze isese vanenge vasina mhuri nechika kutera ane mhuri ukatora nababa vekumba kwako tino ndinoti ndinoshanda nguva yakati vanhu vari kuenda. Saka ndezvekuti it's about choice but inini I'm willing to help vanhu despite kuti uri kushanda basa rakaita sei. Ndinopa package and then tokupa futi payment plan. Vese vava vaibhadhara vanotobhadhara mapayment plan togona kupa 2 months payment plan, 3 months payment plan, 4 months payment plan zvichienderana neindividual because taona kuti yes tine standard way yekuti vanhu vabhadhara mafees but vanhu yachichema kwangu achiti zvakamira soso kumba kwangu ndopanoda rent ndopanoda food. Saka tinoita ma-installment ari affordable kumunhu wese. Chikuru kumunhu wokudzidza nekuchinja upenyu zvemari zvinouya because inini kuita business iri more zviri papassion yekuchinja life dzevanhu nokuti inini yangu life yakachinja through the same industry. Saka ndinoti iindustry yekuti ukainvesta now ukachapa 2,000 yako nhasi mangwana panopera wiki unogona kutodzoka mari iyo yamupako kushinga nekuva focus because kazhinji focus inodikanwa. Saka pane mapackage e 50%
anditapa kune madiaries anenge achida saka as long as munhu paanenge achirejista kumabranches edu akautaura kuti ame diary unotopiwa under the 50% because January tatisina 50% special but tinodi kushapa madiaries chete 50%. Kana tipe 50% ndinoti cost yataita 7,500 sorry cost yataita 15,000 7,500 and do diploma rachiro diploma unoshinda kwese kunokane half unokaanalysis waxing facials manicure pedicure nail technology massage business studies anatomy and physiology and thing of retail products how to sell my aftercare products. So it's a package EOA diploma, cover everything. Salon reception. I'm not going to go in a spa like we had our students. Again, I don't each other. I had them spa, and then the presentation they found that could add a front desk person. They can be a salon reception again with a diploma. They open up opportunities and those who want to work, we also have our entrepreneurship seminars that older. So what you do is you can just join for free. Create my workshops, to groom them and my entrepreneurs and start their own business. I do mentorship to people for free on that. As long as I taught through our school, we mentor you, we monitor you with business evaluations for you. So after my scholarships in one of my colleges, I offer future management. Evaluation into business is serious. Then you can open their own colleges, to open their own children centers, to know guidelines, to know information, the adequate and the proper with Jews or ABCD. Like I even one of us could come outside. I want to say this openly. I have vowed to God, whoever comes through my college, I don't make anybody pay for placement here, job placement. I do it as a seed to everybody and in appreciation. Anzi kana wauya through inini chero mabasa akamuka hatibhadarisi basa vanongo kuendesa kubasa handi muri kunzwa havabhadharisi basa mabasa anotomukira kwavari. Muri kuziva here kuti munhu ari kutaura uyu ndiye anoenda kumajere emuno SA achinodzidzisa vakadzi kumajere basa remaoko rinoincluda iwoyo mafacials zvemamakeup izvi nezvenzara kumajere uko. Ndiye uyu iye yuyu ane contract yacho mufunge ndiye yuyu. Kudzira kuti ndibate kazhinji vanhu kunyika kuno ndakanominiswa through basa randinoita. Wakanominiswa through one network yacho yotanetsa ndakanominiswa nekuda kwemeshamwari yangu ari muSEM industry watinati kuti munhu anenge achingoona zvauri kuita akati no pane project iriko kuprison ida kuti uri kuda munhu anotrain iwe ndio the right candidate with what you do and ndakaenda service ku-Eastern Cape. Ndasvika ikoko I trained those prisoners imomo vanovati ma-offenders. Saka ndakavatraina ndapedza kuvatraina ndichitori pakati pekutraina MEC we-Eastern Cape akauya mbaona basa rangu vanhu vakafara with the way andaita basa. Ndichingobuda ndibva ndasvika pareception ndakutobuda mujere macho pane imwe kambani iri panapa inodhila nevanhu vanenge budiswa mujeri but havachakwanisi kuhaiwa ione basa rauri kuita unoita nemwoyo wako wese vanhu ava vari mukati vakufara nezvauri kuita nemwoyo wako saka toda kuti kudii uende for the interview. Ndakaenda SIS MELLY for the interview. Ndichisvika I went there nditori kuti ndoda kuinterviewa. The next thing ndakabva ndanzizvoni we didn't call you. I thought they got to interview, but strong to what is it that you do? And I explain it. The person went to okay, in charge of the whole Eastern Cape. The whole Eastern Cape here in the SA. The whole Eastern Cape. The guy said it's because when I got she can be that arrow, the Vanatanga thing, Vanatanga Twitter. You know PE, Naman, you know PE, government sponsors that. Ndichita ende basa rangu rikabuda mkwese vakataura kuti this lady
professional and zvakanaka. Ane page. She's got a very big page. Chakupai link repage. Ane page. Ipapo ndoda kukurudzira vanhu kuti paunoita chinhu usaitire mari pokutanga. Ite kuti uvake zita rako parizvokufita. Vanhu vazhinji vanomhanya kutsvaka mari and then voita zvokujita zvisiri straightforward. Hatisi vachengetete but try by all means kuti usiye emark panozva kuti ende ndozvandakaita. Ndadaro valodosainiswa ndikatenga kutodaidzwa namanje ndinodaidzwa nziya kuti tichenere vanhu. Yakudai zvimwe zvinhu zvokuti kurikidza neseni and the government emune nobhadhara chipa vanhu ndiwo yakaita kuti ndinge ndichidaro right and saka chinhu rega tibve tangoti tiite chikatakata zvimwe nokuti vanhu vari kubvunza yakati wandei right zvikoro une zvingani muJoburg? muJoburg ndine job muna Ilof then ndoti kuPretoria ndiri mutown mutown then kuCape Town ndine muBD nekuBellville kwatakavhura manje right saka kuZimbabwe tatiripo pakari mapondo but takabva saka iko zvino pane imba yatakanga tawana kuBelvedere but yanga isiri yecommercial. So we had to move again, started with the setup. So that a new address that I'm going to announce maybe in a few days. But actually, get up on Semana na on our way by Ane 5 my branches, guys. Ane 5 my branches. Ekuta mabasa iwa 1 ku Zimbabwe, 2 ku Cape Town, 1 ku Pretoria, 1 ku Joburg. And chika ichai kuti way my diaries next year. Andidi ndinoda kusara pana papa nezvichembere zvangu. Hanimona vechidiki vese toda kuti kumashop kumakuruzi kuchikoro kuende kuchikoro tusangana pana SIS MELLY takandita pa kuchikoro handika munhu wese next year wana chekuti uite ndoda kuti ukozotaura kuti takapushwa nambuya vaya kuti tiite sure ndakatozoona diploma rangu mariona kuti diploma ravo rinofamba sei ma certificates avo unoenda kwa unoda handimona ari accredited kuenda kwa unoda handi mazvinzwa saka zvandichaita ndichakupai address andisandapiwa nokuti nzvimbo dzakawandisa idzi hanimona ari kuuya kuno kuzoda kuscouta muno muRustenburg vhiki rinoi kuti avhurire muRustenburg muno because nditomisawo pressure kuti uya muzere zvikadzi zvinenge zvichitendera muRustenburg uya iwe uvhure saka izvati taita detector anouya kuno kuti atsvake nzvimbo apinde futi muno murengera branch rechi6 hantika hamiri kuna Polokwane mukuti Polokwane kuti tsvakaiwo kana kwamunoziva kuti anokwanisa kuti apinde handimoona munhu anotobhadhara ari papairo yegovernment yeSAUShu hanimaona hanzi kutepe ngatito chikoro tigai kumbotanga zviripo timboona zvaroda kuita izvi handimoona saka achandipa maaddress ekuchikoro kwake kwakasiyana-siyana handiti indokupostirai handika ndokuposterai kwai chembere dzodiwa ko makeup ine kuti chembere makeup ine chembere naiwe ayo vari kubvunza kuti chembere musatombo hapana chembere chembere ndiwo nongwatozviudza wega kuti chembere beauty vanhu vese vakatarisa zvazvakaita Winnie Mandela akafa achange atori younger than other ladies vatori young than her. If you identify yourself as chembere then you won't succeed. Iwe zviudze wega kuti ndine vanhu vanouya vane ma49 years 56 the lady watokachena akapasa in massage angana about 56 to 58 years akapasa akatoita akavhura spa yake ende zvimwe zvinhu ndezvo zvekuti you have to tell yourself kuti I can do it ende usadzikisirwe because vanofunga kuti I want to say this MELLY kuvanhu vazhinji vakateerera kune vanhu vanouya vachidzidza kwatiri but mafamily members they discourage them achifunga kuti munhu anaenda unoita beauty vanhu vatorerwa nezvokuita kana kuti madofo kana kuti havana kana madegree and all that. I don't dispute vanhu vane madegrees chikoro chakakosha asi ndakudza vanhu kuti the time where we are now nguva yatave iko zvino vanhu vari kurarama upenyu chavo vanhu vari kushanda nemaoko avo kune vanhu vari kubva mumabhenki vachiuya kwatiri kuti vachiresigna nokuti kwedu unozviudza cheki yemari yaobuda kushanda kwako ndokuwana mari kwako basa rako rinokumaketera wega hauna limit wakaita degree
degree reaccounting but why wakunoita zvebeauty vazhinji vanokouya iko zvino vachiita izvozvo nekuda kwokuti beauty is one of the growing business the whole world. Vanoita zvese mamicroblading iwayaya vanoita zvese vari kubvunza vanoita zvese. It's a beauty school so they do everything. Vanoita zvese vanongoziva chebeauty vanoita kweshanzara vada kuita mawig wig making vada kuita beauty therapy hairdressing plating and braiding everything we accommodate for everything to do with beauty. Kwete zvepasi pemuti zviri professional munoziva mira ndikudze ukaita zvinhu zvepasi pemuti usha attracta macustomers epasi pemuti anenge achishiriza kuti aiwa ndine 50 rand. But if you do professional you aim higher because zvinhu zvako zvinenge zviri professional people they'll also come to you and unotobukiwa neappointment the professional somebody anti muri kuona saka munhu wese ngauye madiaries ese we are there to assist you and thank you so much Sisimeli for remembering your people because professional pandataura neni panyaya maybe mazoti no ndoti madiaries ese abachirikanewo ndokuna munhu anonga nezvinhu zvisina kuita zvakanaka but vamwe vanonga vasingagoni kutaura saka even pamatondifonera it's just a surprise because I see something chekuti mama ndiudza heads up kuti mutandifonera and to all the diaries just be thanking our sister Sisimeli because munhu anokurangarirai zvokuda and I wish you God will bless you more. Right. Thank you my sister. Muzondipunyorero information yakakwana anditika then ndongota zvekuposta so that vabve vangwanisa kuti vatange kuenrolla now December January mutanga basa renyu. Vari kuda kuenrolla iko zvino tinenge tiri open until the 15th. And then for the ones vari kuda kuuya as madiaries we are going to give you to register because my classes edu kana achitanga achatanga from the 16th of January but isusu kumaoffice edu ari kuvhurwa from the 3rd of January so that you can come through more register. Then the other things andira kutaura ndechekuti pamunoita ma-registrations and please kindly mention kuti mabva kudiaries because vamwe vasiri madiaries vanenge vachibhadhara full amount. Thank you. Yes. Saka I think tichaita code yemadiaries yavachashandisa ikoko yandichakupai mimi indoitawo code yevanoenda vachakupai saka vese kana ndaisa mapackages guys vari kuenda kuchikoro kunoenroll right now code muchaiwana kwandiri inini ndiyo yamuchishandisa kuendesa because pane vasiri vepano vanongouya kuzodongorera nekutora mascreenshots vaya varoyi hanimaona kuitira kuti vasazoindawo because varoyi vanonakirwa nekutuka they don't want to empower and better their lives. They cannot be part and parcel. Vachida kuchasa zita redu ravanotuka riya kuzvinhu zvakanaka izvi hatisi kuda so code nchange nchikupa inini kuseri imi munoshandisa code yandakupai iye nendakamupa munoshandisa the code iyoyo kunoenrolla antika January munhu wese kudzidzo fundo kumunhu fundo kumudzimai hazvina basa tune 30 years kana tune 50 years manzo kuti kuna mai ane 50s vakutotofonya makanda avanhu vachitogadzira mabhodhi dzevanhu handimaona saka enda antika uno register uwane zvokuti uite next year uyuyu tinotenda mufunge Loretta nezvawaitira Mavis usagumira apa antika Mwari vakuropafadze Mwari vawedze zvishuwo zvakuda kuita zvokuti urambo uchiexpanda dei Mwari vakuzarurira zvirambe zvichienderera mberi tinotenda please ndigadzirirewo mapackages aya wondinyorerawo pasi and ndine maaddress ekuchikoro phone numbers and everything send it to my WhatsApp so that ndikwanise kudi kuzoposta. All right. Thank you very much. Thank you so much. Thank you my sister. Yes. Right. Mazviwaka andimanzwaka handiti mazvinzwiraka ini mazviwa ndinokurangara angoti achipedza kuva ofa ndikati saka kumadhiaries angu kunganditirawo chii kungatitaure kaye madhiaries angu zvikanzi Sisimeli ndikati shuwa madhiaries awane zvekuita ndine vamwe ndindoziva noneshaurira vokuseri everyday ndoziva handi ndikati ndopasaka ndikati tokumbirawo package yakanangana nesu yemadhiaries kana ndozonotaura ndinenge ndine package anti mazviona so ini totokurangarirai zvokutodaro hamutozivi henyu but ndinotokurangarirai pese pese mamwe pandinotopinda handitiri inini guys ndesingaitiri inini ina handimbotoendi kuchikoro ichi hanimaona handitomboendi kuita zvoenda indatongo muti uzondzidzisawo kuti fesi yangu ndinoita sei chete kana wauya kuno kune Tuesday akaniti zvefesi yenyu here ndokudzidzisai pandoya kuresenday zveprofessional handingatomboiti izvozvo handimaona saka nei ndichitofungira imimi zvinhu zvakawanda zvandinoenda pamwe pacho pandinotoenda even ndinoitsana nemafuneral parlor please tipewo mapackages emadiaries ini ndinayo kudhara
handimaona funeral policy yangu then ndichitoitira imimi but mogona kunditukira zvefuneral policy ndazvitaura because you don't understand munenge musinga understand kuti ndikubva nekupi nchena nekupi then ndichitoitirawo imimi kuita kuti makwana sadi zvisanetsa anditi manzwisisa saka ndichapiwa mapackages ndoposta anditika kana ndaposta then motangira ipapo anditika so right guys tapedza ishi antika tine nyaya tauya nayo panapa tida kuzoti tiedhe munhu ndofunga nguri amirira but arimo mucomment section Mavis watoinda saka please join muda vanhu if you know what is muda pakati if you know what is good for you please stay away from this lady anti vana wakati wamupa vana havasiri vako wakati vana wamupa antika chirega amire nevana vake iwo wakati vana wamupa chitambirako kure let this lady rebuild her life antika pasina iwe anditiona iwe chita zvemhuri yako yaunayo iyoyo chisiyana neuyu aitewo zvevana vake nelife yake anditika wakagona wakakava datya wakariyambusa Limpopo ufunge kuriyambusa Red Sea kuriti bo kunowira uko anditiwa zvoona saka right yapera yajoin guys tisati tapinda munyaya yandoda kuti edhe guest ataura apa nai mamboona zvandiri kuona mastreet ndaona vanhu vachifamba ini handisi kureverera vhuka Zimbabwe guys zimusocial vanhu kune mukadzi ari kutaura nezvavhuka kuti iye akandipitisa vhuka akazodai vhuka akazodai nai mambozvionawo mastreet kunyadzisa kwazvinoita mai vakuru vakadaro kunyadzisa kwazvinoita handisati ndavaitsvaga guri iroro rechibaga handisati ndapiwa feedback ana kana ndapiwa feedback ndinouya nayo anomaona mukwadzi mukuru kutwitter kwamene kwazviri kubudai kuti nokupiwa mascreenshots achiti vhuka akazodii akazovateneni akazodii naimi mkompa munenge mai vane 40 years zvamukuya nezvinhu zvenyu zvemubedroom kusocial media unavhuka wenyuyu pamakanga muchimbodanana makanga mamboudza vanhu musocial media makanga maudza social media regai ndasindazvonyatsa ndosaka vana vadiki vachiti chembere bvai shuwa ndosaka vana vadiki vachiti chembere bvai chembere bvai asi kuchengeta mwana unoziva sei letu salani wacho hanti akaenda kumaintenance court ndamubvunza akainivhuka akaenda kumaintenance court musikana uyu nokuti vhukati kwai ndaimupa mari akaenda kumaintenance court kanoti apuwe 80 pounds izvo yaari kupuwaka handi kokuzoposta munhu nekudidi saka ndichichita kuti uchengetwe here ndozvinhu zvacho zvatinenge tichitadza kufunga izvozvo anditi saka waposta munhu zvichita kuti uchengetwe here there are other ways of doing this madzimai andika regai tite kuti vana ava saka vachitituka vana vadikana regai ava vatituke chokwadi dzimwe nguva kufunga kwedi tofunga kunge ma22 years acho iwayo nema21 because there are better ways of doing this animaona there are better ways of doing this kwanzi ndiroore ini ndinakaini in black and white paite vhuka ndiroore ndisiya medhem vavo vakontrore pamakanga muchidanana medhem wanga usingazoti variko apa unonyepa salani ndiwo wakamboitira vhuka zuva live iwewe uchiti kwa vana matraffickers vanoenda vanotrafika vanhu vachinda naDubai kunoda madhoti kunge wakanga wamuona zuva nambovhera akadla madhoti kuDubai zvakangotanga nemunhu 120 viral just because akaonekwa aine munhu ane reputation yanga isina kumira zvakanaka anga achiwirirana nemunhu ane reputation yanga isina kumira zvakanaka idhithi chibhamuza uya andichimaona mwana ripo yevhuka newe uchinyanya kungofamba uchingovhuravhura bhurugwa rako zipi munhu ane mukadzi newe vhuka unenge uchizvitirei pose unofamba uchingovhura bhurugwa rako ugoona iwe vhuka rega nyisiwa I'm just being fair ntora chokwadi ntora chokwadi mukadzi uya salana anohakira ndiye akamboitira zuva live achitaura zvinhu zvokunyeva pamusoro pazuva ndiye andika pakanga achivhura gumbo rake navhuka anga asingazivi kuti mimba inogona kubata vakadzi chinangozotikana zvinhu zvatiipira varume vadzokera ini munodzozviziva kuti varume kana muchidanana navavo vanenge vane madzimai avo ende vanozodzokera kumadzimai avo chihure guys chihure motochadzozviziva kuti they will go back to their wives handi munozviziva kana zvaadzokera ishu kozvemakambani avhuka ari kuzoburitswa zvanoshanda pakati kati zvine basa rei aiwa tinozi kungozvitaurawo hatitombori kusva because zviri mumastreet zuva ari kuamerika iko zvina kutoshanda uko andimaona iye vhuka varume dzidzai kuvhara mabhurugwa enyu
mune vakadzi venyu atitomuri kuchitaura because zvinotoenderana in line nekutsiurana pano andika totinda chichotsiurana pano anomaona because zvichaitika futi kune vamwe pano iri ghost ratanga kuri kufona pa rambofona rakaisa picture ya profile picture ya nhikikiri ya nhikikiri ya Tallinn andi muri kuona vuka siyana nenyaya kufamba chingojara mbeu pese pese vuka une mhuri you are hating your wife vuka you are hating your wife nezvinhu zvaunenge uchiita handichika uri kuheta mukadzi wako asina chaanoziva asingapindi pamasocial media asingaiti zvinhu izvi nenyaya yekuti unofamba bhurugwa rako akangoregedza pese pese uri munhu werudzii uri munhu werudzii uri munhu werudzii muri vanhu vakuru mose over 40s handitika over 40s musocial wati hameno muri vanhu over 40s go and solve your issues kwamune musolve ma issues enyuku musada kuti confuse vana vadiki apa musati confuse vana vadiki muma comment section umu ende munisova like adults ovuka kana wakazvarisa munhu mwana chengeta mwana wako chengeta mwana anti go and tell your wife the truth kuti wakadzvara mbeu kunzoku antika chengeta mwana indava rume musingadzidzi every day kune uchingofumuriwa every day kunenge uchingofumugwa hamudzidzi tasarigweko nechekuti muchikandigwa manoodles ndozvasara manoodles avuka takafuta kutomaona manje takutomaona manje sava vakadzi ngatigewo kushandisa turu revana animaona kuti ndikamitira mwana ndozomubatira kubva kumukadzi wake anti imiwo varume vharai mabhurugwa enyu anti vharai mabhurugwa enyu please keep your pants closed nokuti hezvi zvako izvo takungodaiwo tikungona zvipikicha zvavuka kungodaiwo tikungona zvipikicha zvavuka mwana ndewako chengeta unozati mwana ndewako chengeta iwe unozati 80 pounds chaichaiyo 80 pounds yeku-UK unoziva kuti handifungi kuti ingagona kuti isastene mwana mwedzi wese 80 pounds haingazotengi mapambazi igozoiswa pakanzi pakaiswa picture akatorara handiti mazviona handina kuriona iroro handina kuriona tasara kutoona manoodles ehanzvadzi anomaona 80 pounds haizokona kutengera mwana madhaipa nekutengera chinotengera chii iwe sababa yemwana do what is right nemwana wako do what is right nemwana wako nai tingamboreki kuti tizvitaure vuka munhu anenge ari wepanapa munhu wepano tingatosekerera varume tichiti nanokuti vanotambira pano ngativaudzewo chokwadi tobva taudza futi vakadzi vacho chokwadi zvese ngazviudzwe chokwadi zvese ngazviudzwe chokwadi vuka tatisingatombozviexpect zvinhu zvakadaro kuti ungati zvinhu zvakadaro 80 pounds haikwani chinhu handitifanira kuti munhu aripuwa $80 unotenga chiye mwana wedzera mari pamwana uchengeta mwana wako usachengete mukadzi uyu chengeta mwana wako chengetai vana venyu kuda kuti uzonyatsogutsika tauya bvisa mukonde panapa kuti titengere salani uyu mapamba kuti ugutsikane hakuna kudaro vuka haudaro iwe salani uri munhu mukuru 40 years hausi mwana mudiki go and solve your issues there's a better way enda kuhama dzavuka taura nemukadzi uyu taura nemukadzi wako tai dialogue hamene kumba kwenyu koko muwirirane mari iri reasonable kuti muchengete mwana wenyu zvakanaka handitika do a dialogue handitika uchengete mwana hana chaanoziva mwana hana chatikuona vanhu vari kuita makansela ku-UK yuko ari mazimbabwenzi kokana mwana uyu mangwana achizoitawo kansela ku-UK ikoko waunenge uchida kuti araramiswe ne-80 pounds kokana achizoitawo kansela mangwana ku-UK mwana hana chaanoziva vuka hana kana chaanoziva chokwadi ngachingodhugwa tatochipedza sona tochitaura zvapera antika regaitire panyaya yanhasi ina handisi kutora side I'm just saying the truth as it is because ndaiona nyaya yatenderera ndamubvunza ndikati naiwe vuka uri kuzvifambisa sei asiwo salani ndomuziva naiweko zviri kumbonyatsofamba seiko ndomuzivawo salani kai nai ukonaye ndakambomubvunza zivuka kudhara iyeyi uyu madaizi andaimbotaura navuka nasalani ivava ndikati imimi muri tu hamudananimi maitiro yenyu zvikanzikana hatidanani we are just friends hatidanani kandi vanga vari mafriends with the benefits hezvo ndakatombovabvunza asima kuhwa kai ndakatombovabvunza vese kati imimi maitiro amuri kuita zvikanzi hatidanani vaive mafriends with the benefits tifonere zvedu munhu uda waine nyaya yake zvinhu zvechihure tingazvigone izvozvo zvichiashawo fonere Hello? Yes, sorry ndazomboti nonokei
ndani chimbotaura madhiaries kavanhu vanenge vachiita zvinhu izvi saka kwazvinyarara kuti angonotora side zviadrese usati angori kutora sides ndozviziva ndiri kumbirawo kuti mumbonipa 2 minutes pai munhu dongosendera namba ndokufonera ibheki zvinoita no problem allright maita basi 2 minutes dzaida aizviziva kuti vhuka nemukadzi awo aizviziva asingazvizivi kupi kuti vhuka nenga nemukadzi kupi kwanenge asingazvizivi pane munhu asingazivi pasocial media kuti vhuka nemukadzi ndiani yeye gavasovane zvakanaka vadigadzi letu if you are friends with Salani go and talk to her uti my sister find a better pane kuti zvinotozonyasa vese letu it will end up embarrassing both of them because hatisi kutaura vana vadiki we're talking of ma 40 years andiona zvinotozonyasa vese vari two hapana kuti zvinozobetserei andiona dei zviri kuitwa nevana vadiki ava ma 20s handitiona but ma 40s we don't expect that from nokuti vana ava ndosaka tichingoti chemberevhai pano vanozoonawo zvinhu zvatinenge tichizonyanya kuitawo hanzi akamboposta one vhuka kuti vakarorana handitiwaona hanimaona hanzi akachata nefeki name inganyaya dzakawanda fekuchatani ndiani akachata akachata ndiani hazvina kunaka wapinda makandida panobuda mwana pane pakaitwa yekeke mai mwana nyorovhita wapedza kunyorovhita oenda kumba kuna madhamu ndo vatozonyanya kuwira tsitsi madhamu havana chavanoziva handimaona madhamu vosvika kana zviri zvigwere zvinenge zvatarwa its obvious kuti vhuka azombogumiri paana uyu handika vanenge vari vangani pasocial media hazizombogumiri ipapo ndo matendero anenge achizoita zvigwere izvi handimaona ndo matendero anenge achizoita zvigwere mapedza kudaro makanga muchinakirana hamuna mboya mukasuma vanhu pasocial media kuti vediwe isi tiri kudanana kuno ini ndiri kudanana navhuka mukadzi murume womunhu ini ndiri kudanana naSalani kuno hapana kana akauya akasuma munhu pasocial media zvabhenda nhasi makuya kusocial media zvabhenda makuya kusocial media ndopaunotoona kuti ka rega vana vadiki vatituke vana vadiki tituke hystereki tine confusion naimira panotsvaga dhumu kune zvinhu zviri kuita maisidzo izvo zvindauya nedhumu inobva yatiza minzi iyoyo yobva yatiza tine confusion chaipo zvatichapedza tatokupawo zita rekuti vhuka muda pamberi dzikama da mukadzi wako love your wife at home dzikama nevarume vesa comment section dzikamai zvinongodzoka bheki apa munenge muri vanhu vepano hanimaona hapana stand with me apa mune munhu vambozvimira pavainakirana hapana wavakamboninga hanzi akufumurana manje ma 40 years akafumurana koma 20s zvino kana ma 40 years vako vachifumurana vachiburitsirana zvezvo just because mujolo waramba kubudirira mujolo uyu wazoramba kubudirira pane umwe asingasadi zvozodii zvozobetserene hamene ake linda kana akasafa akadzikama hamene ake but ari kuisa mhuri yake pataiti tatomutsiurawo nhasi pano pasocial media pano because munhu wedu pano titomutsiurawo pano zvatongoitirawo vamwe handi ndizvo hanzi vhuka anogona kuisa cloud nandi kamuri kuhwirira ndiani akadaro naini Hello, Hello, Siswala.
What do you say? Alright. Muningina wangu ndokuda singaiti. Ndoda kutaura nyaya yako. Asi ndoda kuti nhasi Sunday muningina wangu zviwa. Ndoda kuti uchene muningina wangu sisimeli nhasi wakagagwa nemweya mutsvene wokungotaura zvinhu chokwadi anditika. Why do you use a ghost account sometimes? Why? Aiwa ndinoshandisa inonzi Facebook Lite saka haite kuedha saka ndobva ndacreate ghost. But why uchiisa picture yeumwe munhu paghost rako? Because wakaisa picture yaTalini Ndudzo all along paghost account yako. Why? Aiwa naTalini tototaura tese. Saka ndiye akatiisa hako picture. Makatomubvunza anotokuziva kuti totozivana anotondiziva tototaura tese kuseri. Wanga akatiisa hako picture. Aiwa akati hazvinazvo musha. Waiwa kana mama akabvumirana pakadaka ndandati ndingovhunza uri taura hako nyaya yekomanangu. Alright, SIS MELLY, sorry zvirinyayiwa totaura anga akanditaiwa no problem isavo. Alright, SIS MELLY nyaya yangu yakamira so. Ndine mwana ane 11 years. Musikana ndakamboya hangu ndikaitaura musi tichiti munhu ngaataure zvaanofungira kana kuti zvaakabatikana nazvo mulife. Ndikauya ndikataura nenyaya yemwana wangu akabatwa chibharo nyaya yacho ikangotsikwa handina kwayakazoenda. Handisizoziva kuti mairemember here. Ndikuirangarira nyaya yes yemwana uchiti zvakatsikwa polisi haina zvaikaita chichi. Zvino SIS MELLY ndikakurudzira kuti izvezvi mwana wangu akuita kudonha handizivi kundanzwa ndakaipa pandakabva kuZimbabwe last week but one iyo achinzi anongodonha over anyarara anoita kana 2 hours. But mirai makadaro ndimbopedza taura nemwana ari pafoni apa. Wachanodi? Anogona kuita 2 hours. SIS MELLY akangonyarara kugrade 5 mwana uyu anga asatoenda kuchikoro asadii ndikakwira kubva kuno ndikaenda kwaari ndikasikomuona tikaendawo kumasowe ndakamusiya kuita kunge zviri nani. Ezvinezvi atanga futi akatotadzanyira matesti ake atanga futi izvo zvekudonha izvozvo zvekumasowe kukliniki takamboenda zvikanzi hapana problem kumasowe anenge achingobatsirwa izvezvi handichaziva SIS MELLY ameno kana kuna vanogonawo kundibatsira kuti mwana wangu aite zvakanaka anga ine 11 years grade 5. Right. Mazvinzwa madhayari zanti pane mwana ane 11 years hanzi itrauma. Okay. Saka zvinoitwa sei? Kana iri trauma anoitwa sei? Anobatsirikana sei mwana ushu? Vanhu muri kuti itrauma anobatsirikana sei? Mwana akungodonha asi mwana akambobatwa chibharo kudhara antika na somebody else. Anditi so nyaya ikaenda police but hapana kubatsira kwazvakaita. Saka iko zvino mwana akabva atanga kudevelopa zvokudonha. Kuchipatara vakati there's nothing wrong nemwana. Kumaprofita vanoenda vanosvika achibatsira asi hapana chiri kuchinja anongodonha. Saka anzi nevamwe vandaona vari kuti trauma anoda counseling ndizvo. Makabaumenisa mwana kucounseling anzi anoda she need to speak to a psychologist. Mwana ari kuZimbabwe. Ari kuZimbabwe wangu. Zvavavhara wadi kuti umbotora mwana auye kuno kumbotraya kuti aende kumacounselors muno. SIS MELLY handina turuti ndabva kuZimbabwe izvezvi kuti auye ega nekudonha kwaari kuita ikokoka otoshoti anofamba nani anouya nani ndozvananambotiwo auye kuno but nekudonha kwaari kuita ikokoko nezuva chaiye akaita 2 hours akangodaro vachingondifonera vachingoti nanasi asatamuka. Zviri nani kuti iwewe zvitori nani kuti iwewe samai vemwana andiona kana chero wakabva ko 2 weeks ago sacrifice kukwira zvako kana ringave hameno kana usina mari bhasikiro mugonye tichaimo rakachipa uchinda unotora ufambe nemwana wako iwe ndionosati kana donha unoita sei uye naye because kuno she stands a better chance of getting treated than kuZimbabwe. Ita izvozvo sacrifice just kungosvika ukasumuka nhasi ukafamba ukasvika kusera mangwana uchisvika ubva watomutora ubva watorova U10 modzoka kunoku then wochinyatsofamba naye kunoku. Kana iri counseling yacho kunoku to wadzi wave naye kunoku wodzoka futi toona kuti ndepapi paangaenda kuti anobatsirwa. Alright, pakanaka. Right, mwana ane 11 years. Mwana ane 11 years. Right, chirega ndideedze muridzi wenyaya
Smith, I hope wauya kuzowa nyaya yako Smith. I hope you are now here. Let me relax and listen to the story. Hello, SIS MELLY. Right, tadzoka manje. Saka right tadzoka tasangana panapa tauya nenyaya yaSmith. Nyatsotanga ibva pakutanga. Mududunure zvose tinyatsokuva zvizere. Alright, SIS MELLY. Chekutanga hanzi Smith Musarurwa. Anonzi Smith Mutsengiwa. Smith Mutsengiwa. Ora ndichapagadzirisa. Smith Mutsengiwa. Mutsengiwa uya pano. Yeah. Saka nyaya inoitika ndeyekuti inini munhu uyu ndakamuwana 2016 achigara kumopani. Kumopani kwaigarawo kwaitogara kumapurazi uko kunze kwePretoria kumopani. Tadanana ipapapo tiri umwe musikana ainzi Melly. Tadanana tobva takutotanga kufambidzana achiuya mopani ndini ndaigara muMamelodi achiuya kuMamelodi inini ndichienda mopani tichingochinjana tichidaro kusvika takutogarisana takugara tese aiita basa rekuvaka maconstruction tikagara tese muri kundinzwa Smith tukunzwa tikagara tese takagara tese 2016 2017 2018 2019 munin'ongo bhandifonera akati sisi ndauya ndiri kuno kuCape Town ndiri kuabuswa ndo anoita basa rekusona ndiri kusona vanhu vacho havasi kundibhadhara asi vakabva nenini kuZimbabwe vanenge vakatondicapture ndinourayiwa nenzara ndinorohwa netambo yemagetsi ndikatadza kupedza maorders amwoyo wobva warwadza ndikatotuma yeSmith ndikati chienda kuCape Town kunotora mari undisendererawo chimunin'ina wangu auya hake kunoko kuPretoria auya kuPretoria ndiri kugara naSmith wangu uyu auya kuPretoria takagarisana nemunin'ina wangu ndikati andichaitaura nemurungu wangu ane makazins ake anoita maalterations ehembe ndokutsvagira basa zvakanaka zvakadii ndakagara manheru ndomukumbirira kune umwe mukadzi wekuMalawi ndotichirarawo naye ndopota ndichikubhadhira 300 rupera kwomwedzi achidya hake kumba kwangu kunoti taigara mu1 nyambisa paipa ndiri kuenda kubasa kuCenturion iye ari kusara ari kumuka kuMalawi ngeke ari kunorara kupi kwaBankulu mumba mundabuda kwaBankulu naivediwe hey tagara ndizoona mameseji mufoni memurume ari kutaurirana uyu munin'ina wangu ari kuti ndine nhumbu Smith ari kuti saka chimira ndiri inini ndisitaure ndega kuna mauto wacho kureva imini handibva ndatega ndisamubvunze that day manhero acho ndo akati pane nyaya ndoda kutaura newe mauti unoziva here kuti mainini Linet ane nhumbu yangu ndikati ane nhumbu yako apa anga kutogara ega because anga atoona kuti situation kuti panapa kasina kumira zvakanaka akutozvigara ega ndatomutsvagira basa uzenex akutoshanda ane nhumbu yani zvikanzi yangu yako ndikati anditomutsvaga apa atodzwa kuti sisi vako ndavaudza azvikira dhomba aramba kuvhura dhomba obva abhegwa nalandlord yopaigara akati vhura dhoo mutotaurirana kuti chii chiri kuitika obva avhura dhoo ndikati handisida kurova ndoti ndiudza kuti chii chakaitika zvikanzi bamukuru vakandibata ndisingadi ndokutaura kwakaita bamukuru wakubata usikadi wakadi kuya ukandiudza kuti inini sisi zvayazoita bamukuru musipo bamukuru ari kudai wari kudai tanesana paenda murova ndidi kunyepa anunzi ane pregnancy adaidzirwa ambulance yamti saka chande wakanyoresa here zvikanzi handina mimba ine mwedzi mingani zvikanzi yakushandira mwedzi wechi4 here zvikanzi saka hausati wanyoreswa zvikanzi handina saka handiye kuchipatara warohwa urunzwa pai zvikanzi ndirwa musana wangu uri kurwadza nemudumbu zvikanzi kwira tendi akabva aramba ava veambulensi vakati susu pamutemo hatibvumidzwi kutora munhu ari kuzvirambira kuenda kuchipatara ndakutomusiya pano asiwa ipo paya apa murume aripo inini ndiripo tiri kugara Smith ndanetsana naye manje ndakuchinetsana nemurume manje murume akataura kuti ndiriga ndichikutaurira chokwadi chinoitika chokwadi chinoitika ngechekuti mainini nawo pawakandituma kuti ndodini ndokuvatumira mari kuCape Town ndipatakatotanga kutodanana ipapo
saka kuzotoya kwese kwaakazoita kuno kunyaya yanga yaitopera kare zvokuti ndakamanikidza izvo anomanikidza kuti atakutoziyana kudhara Smith uya wabva akundidzinga pamba paya inini ndobva ndadini ndobva ndazobatsirwawo nemapurisa ndo akandibatsira ndobva ndazvigara ndobva ndatora property yangu yese because ndini ndaitoshanda zve iye aita zvemapisi wekuti hapana ambodaidzwa apa hapana indaitoshanda pabasa rangu pandiri pandakazopuwa 2 rooms nemurungu kucentury vobva vagarisana bva vatorana manje ndakugara kumurungu kakubasa bva vatara vakugara vese manje nemurume semurume nemukadzi ndobva ndazwa nemaaota iwo bva wakabva paipe unozera kuti muningi wako akutogarisana nei naSmith akugarisana naSmith ukuSmith akutanga manje uchintextra line takabva nhumbu wakadla mwana wedu uri muroyi pane kwatakafamba iwewe uchitozwa kuti iwewe wakadhigira pendi rangu remukati handichatombobari titi zvokutaura 20 uku line tanonzi ane svikiro unosvika ane calling iri paari saka ari kubudirwa achiti ndikuona maudhimba munomu tiri kurarishirwisana nemhepo yako iwewe muningi wangu nemurume ari kuti muningi wenyu ndiye akudza murume saka iwo uri kuita syndicate yekunditi inini ndiri muroyi linet inini ndadya mwana wako wangu akatakura inini ndiri muroyi ndakaita depression up to the extent yekuti asati ndambofamba mumaprofita ndikasumudzwa nawo ndikati kana usikaroyi handei kumaprofita ndikanzi nevamwewo baba vangu vachendisapota vainditsigira munyaya yangu konzi iwo kanoziva kuti wakachena famba nawo mwoyo yavo idini ichene tikaenda kuchiprofita meno chavanopinda nacho chechi tikasvika tikagadzikwa zvakanaka zvikanzi amaini munomborota nyoka kai muprofita yokutaureni ndikati inini ndorota nyoka kupi handiroti nyoka ini zvikanzi anyaya iripo ndeyekuti hamuroyi asi munotoshandisiwa nevanhu vanokushandisai vanopfeka fesi yenyu motonge ndimunoroyi asi imimi hapana kana mudzi wamunobata atabva paya tanogara vagarisana inini handitauri nemuningi wangu Smith anoita kubirira kutaura neni yeso rako asi mukadzi wangu ndokuda inini nemuningi handitaurisani tambozvisa mufamily group rada kugadzirisa rati ero tagara gore rino iri manje last month apo muningi wangu obva aenda kumusha kuZimbabwe aenda kumusha Smith uya basa rabva arara nemukadzi wepanext door handiti muningi wangu obva azviziya anondiudza bhanyarara kana kuti chii anondiudza because aitonyara kuti ndotaura sei nini ndini takadai Smith atanga manje kuti ndoikuda mukadzi wangu achindisendera mafoto akashama linet akutanga kukriticize linet because ari kupi kumusha chitombouya kunoku zvinhu zvake zvese munoma akatakura akangosiya mubhedha wandakatenga waya ndichineyo wakandisirira ndiye watongoripo saka kachero kwauya wakarara hazvina kana problem uyatirara ndichitokuda mukadzi wangu chikana usikadi inini ndoya kupi ndoya kumba kwako ndikamuudza ndikati Smith zvavo kuti iwowo ndoutorwisanisa vanhu manje because inini ndakakupai space ndikatichigarisa naye henyu but still munonga muchikodzoka back into my life muchidudza kuti ndiri muroyi jikijiki dzoka mukati melife yangu jikijiki linet wakadai so jikijiki handina mwana wakandiroya ndiwo wakandisunga chero nhengo yangu ndikasangana nomwe mukadzi haimiri asi iwo ndikangoona foto yako inobva itomira chero usipo saka wakandigadzira ndikaitwa muroyi SIS-MELLY ndikaudzwa all sort of names ndikaitwa hure ndikaudzwa all sort of names nezuro mukadzi wacho achibva kumainland akasvika kunomubata mumba memusikana anonzi Doreen waishandirwa musikana andida kudzaya muningi wangu anoita zvekusvikirwa aishandirwa naLinet anonzi Doreen vakasvika kumubata saka munina wenyu uyu Linet uyu akasvikirwa akaona muvhizheni murume wake akavata naDoreen alright akatomubata mumba vakavata achibva kubasa alright iye awe chituwe panext window umwe wokushandirwa right adzoka kwandiri asisi ndakazoona kuti tiri kuparadzaniswa nei nemurume asangana kupisa kana chinhu kumba kwedu hazikanwa but munomu isusu we are in a foreign land but tiri kurwa ndazvinyatsotozvoona kuti murume ari kutiparadzanisa nekuti aiti akaona Smith uye aiti akaona akandibhipaka ndaifona itozwa kuti akumbodei chezo ndomutuka uri kudei mulife vangu Linet uyo akaona mamisi iye mamissed calls anoita kwandiri kana macall calls anodelita zvese mamessage anodelita asi angu inini andaizoda kubvunza kuti uri kudei anga asikadelete handiti Linet omaona otanga futi kupopota kuti hesa kaunotorara namauti uri kudei kuna mauti ouya kwandiri
ungezivi moyo chino kuti andaona mamistic call kwakanaka here but aine mentality yekuti ndiri kudanana naSmith ndadzokerana tiri kutorara tese because kune message yakafamba ichinzanzi inini pandakapa akaenda kuZimbabwe ndaitouya ndichitorara mumba make maona of which hazvisiri izvo akati uparadzanzwa nemurume chichisisi weye kuno kuti gadzise this thing once and for all zvoishiwa manheru ndakasumuka ndikaendako ndikasvika akandiudza zvese zvadhorini zvekurara ndikaudzwa maevidence ndikatadzwa maevidence emamessages nezvangu zvaainditumirawo asina kupfeka ndikaratidzwa akati ini hangu ndafunga ndidini ndirongedze ndiende ndega ndobva ndafunga similar ndiri kunyepera ndikati kurongedza achienda kunyepa uku kunotoona kuti ndoita sei kuti ndiri kuzvifarira kana handizvifarira but ndamupindura ndikati ini kurongedza kwako kana kuenda kwako hazvinei neni asi zvandisikuda ngezvekuti munhu ari kuramba achipinda pakati pedu lineti ende tikuramba tichingorwa every day nenyaya yemunhu yeye wawakataura futi kwandiri ukandiona mukomba kumusha itira sisi sorry ugase zvinhu ukati I will never ever say sorry to mouth never saka isimeli yandishungurudza nyaya iri kutondipa depression tapera kukanyana misoro upa apa izvi makusiyana naye atobva kuti ndandakambloka kuwhatsapp akandifonera nedzimwe nhamba kumakozi ndandakambloka akati ndinotokuda ndanibloke ndinotokuda mukadzi wangu uyuyu akandishandisira mushonga wayo amene ari kutonditisa muri kuona saka iwe maudi saka line tiye zvinondiye akunzi kwaye akushandisira Smith mushonga Smith anobva kumalawi inini ndanaka manje ndiri kana line tasi pari kubasa ndichifonerwa ndinenge ndiri right Smith ndio kumalawi akazobata zonzi ripi ndo kuZimbabwe akasoya ndofunga ane 16 years asikadzoki kumusha ndandeni kumusha nomusha kwangu ndonduraya atondofunga torona mhepo zotomuterera dzokumusha kwangu because akauya munomu aine 16 years izvi zvaane 36 years anogona mubedroom pabonde katete ako kasilenda asikanouya maudi saka ndopane nyaya yacho kaapa ndopane nyaya yacho kuti muri kuramba muchikuchinjana kudai haisiri ipapo simeli kukutaura chokwadi because tikataura zvevanhu vanogona kubva patakasiyana ndofunga taakutonanambira 3 years tasiyana takatosangana nevatakatosanganawo navo vanotiwo vanoda kuwirira nawo nesu depression kuti maybe dzingastress handiti but then ozotoona kuti hazvishandi still relationship yandoda kuti ndivake ari kungopindira akadaro achiita sei akangozviziva chete kuti uyu ndiye munhu wacho anobva aenda yeye unoziva kuti munhu iye akazodini autanga kutaura history yangu yaasingambozive kunyepa manzwa saka Smith wakaoma saka Smith ari kupinda pakati penyu masisters and you two sisters are allowing that muri kuzvibvumira kuti Smith chekutanga ndida kubvunza naye maudi nhasi na Linet magadzirisana waroorwa iwewe next aiwa imbonitera mira ndipedze magadzirisana nhasi na Linet 2 months down the line iwobva waroorwa Linet unomubvumira here kuyamba wako handibvumi ende futi izvozvozvo ndazoconsider ndikaona kuti inini ndikadzokerana naSmith akasiya Linet still zviri kungocreata chaos still zvitiri kungoramba chirwa kana inini ndikaramba Smith kuti handichadi akaramba achigara naLinet still tiri kungoramba kurwa saka tichingorwa saka the best way tese ndatomuudza Linet ndochokuti tese ngatingofuratira Smith tese tozvipachidzo chokuti hapana Smith achapindi mukati meumwe noumwe wedu pakati mulife yedu tese hakuna munhu anofanira kumuentertain but unoona ngati iwe neminoko makatokorana pasina kana trust chero nhasi mukanzi makorana pasina trust hapasi sina nokuti iwewo chero ukazaiwarogwa nhasi chekupinda mumba make chako mako iwewe haumbobvumi kuti apinde mumba mako achizoti ari kuuya kumba kwasisa zviti because zvamboitika nekuda kwaSmith saka izvozvi munin'ina wako ari kuti kudii munin'ina wako ari kuti chii munin'ina wangu inini imba iyi ndaida yaSmith asi chinondinesa ngechoti Smith wacho ari kumuda ramba achidzoka kwamuri maona dai kuri kuti maizotaura muite mutange mutodzidzira kuti amai guru nabamnini iye angambori murume wangu mutoita mai guru nabamnini then motaura dzimwe nyaya manje mune Smith anenge kuzopinza nyaya dzerudo
Smith akataura nezuro paina baba wangu ndiperekedza naiye Linet wacho akati ndinangu sorry ameno pamwe maudhi ane zvaakandita asi maudhi asi kubuda mumwoyo mangu Linet zvikamugwadza izvanzi ari kurongedza mabhegi inini ndobva ndafunga kuti inini ndidzokera naSmith hazviti for the sake of relationship nemunin'ina wangu inini asi zvaizogora zvo timudzokera nepa pasina munin'ina wenyanti ipa pasina munin'ina wenyu maidzokera asiri munin'ina wangu handaidzoka nchimhanya simeri nokuti kanouya handaidzokera seka munhu kanouya akatoteka munhuwo ndaidzokera manje zvaita munin'ina my sister right zvatoita apa tochitongobvorongodza hanti mauya panapa kuti tibvorongodze Smith uyu toda kubvorongodza Smith uyu once and for all tipei namba dzaSmith number dzaSmith is 074 07074 503 469 right toda kubvorongodza Smith saka inini ndakumbokuburutsa yapa timbounza Smith apa ndiwo toda kupedza naye anditika takutongochita kuti achiziva kuti nyaya yadi achiziva kuti nyaya ndokwa yasvika because hatitoda kuti maini ndiye vanga vavepo tizoti maini zvatoda kuita izvi sezvo imawirirana vari kubvumirana nazvo here maini ndokutokupaiwo nhamba dzavo motaura futi navo kana muchida mavaedha here mainini mukawa orai tipei namba dzamainini tipei namba dzamainini tipei namba dzamainini chitipei namba dzamainini namba dzamainini is 084 246 1093 right chitere chinoda timbodona mupinde mucomment section timbohwa nyaya ishi handitika dati mumbodona mbijani mupinde mucomment section right saka isi zvotakuita pamadhiaries tadzoka kukanga rukoti regai tichange namainini Linet first tiwa kuti mainini Linet vari kuwirirana here nenyaya yekuti tibvongodze murume ushu handika apinda pakati pevana vemunhu 1 kuda kusvita bhuru nokuti katete handika kwai kanouya kauda tozvita bhuru panapa kachikonanisa vana vemunhu mumwe chete hanimaona regai titaure namainini Linet tinzwe Hello. Yes, Linet. Mushendiani? Zviri sei? Unomboni kuti unondiziva here? Iwe ndinonzisimeli, unondiziva here? Unzani? Sisimeli. Handimuzivi, zviri sei? Ndiri right, Linet. Wona ka Linet. Mukupana mukoma wako maudhi. Ari kushungurudzika zvekuti ndofunga nyaya yakaitika unoiziva pakati penyu nasisi vako. Ende iwe wanga wati moda kugadzisa zvinhu nasisi. Handiti ndizvo? Matiti? Pane nyaya yakaitika pakati pako nasisi vako namaudhi handitika. Ende iwe ukange waudza sisi vako kuti makuda kuti mugadzirisane. Ndizvo handiti? Mukagadzirisana handitika. Asi mukugadzisana kwamuri kuita uku. Murume wako iye wauri kugara naye ushu. Uri kuramba achiita madanha futi nevamwe vanhu kushoko. Ndizvo? Izvozvo. Saka izvozvi kwai uri kupeka mabhegi shuwe? Izvozvo. Uri kutobuda? Ya. Right. Uripi Smith? Vari pano. Uripo? Right. Mupe phone Smith. Hello. Moro Smith makadi yenyu? Ndiripo mama kadi. Tiripo. Smith ndinoti waSIS MELLY diaries. Naye hanzvadzi Smith ndati ndibvunzewo zvangu. Ko apa pavana vemunhu 1 apa muri kupafambisa sei patove nebed blood rakasimba kapa? Amen. Munhu waMwari nechakangaitika wacho asi kuti ndanichikumbira kuti uri munhu waMwari ende ini ndanichombokumbirawo kana mai muchikona mbondibatsirawo handitozivi kuti chinhu chiri kuitika pandiri handitozivi. Saka mune mweya unombokusvikirayo kuti hamutozivi munoswera kana mangokuwira pamusoro pechinhu chemukadzi anenge ari padhuze? Handitozivi chinhu chiri kuitika mama ndanichitokumbirawo kubatsira. Alright. Takaisa maudhi apa. Takaisa Linet apa. Munodani? Ini mukadzi wangu Linet ndokumuda. Muri kuda Linet? Mukadzi wangu ndokumuda. Ko uku kuna maudhi munenge mudzokera muchinodiko? Muchidei? Futi
kuna maudhi wacho kuti chii chinomboitika kuti ndirambe ndichitaura naye munhu mama ndikutoziva nanyini. Aiwa handi ndiye anga ari mudzimai wenyu wekutanga, ndiye anga ari girlfriend yenyu yekutanga zvei. Saka ndofunga andikwai makataura masvike kuti maudhiwa hausi kubuda mwoyo mangu. Zvinhu izvozvo kubva kudhara mama hazviperi but ndinozama kuti zvipere asi kuti hazvisi kupera nditoziva kuti chii chinomboitika handizivi. Saka maudhi munotomufunga anenge ari mumwoyo menyu. Toda kuzama kubatsirai patinoda kunyatsanzwisisa zvazviri. Saka maudhi uyu anenge ari like mumwoyo menyu iko zvino munenge muchiti mukafunga maudhi moda maudhi, mufunga Linet moda Linet. Hamusi kuhwisisa pakati pevana vemunhu wanapa kuti munyatsodii chako chaiko. Mangu mukadzi wangu ndingi ndonda nchida mukuru unoda kuti mabasa ake ndoaziva yese anoita mama. Saka handitoziva kuti why ndichiramba ndichifunga nezvake munhu because mabasa ake yese anoita ndoaziva. Wouni mabasa ake anoita? Ya saka nditoziva kuti why ndichiita saizvo ndichiramba ndichifunga nezvake handitoziva. Okay, saka imini right ngatimbomirai yekuti titozosvika pakukubatsira imi handitika. Pana Linet naMaudhi vana vemunhu mumwe chete, masisters. Handiti ukama hwavo nekuda kwenyu mimi watosvika pakuti hapasina trust. Chero uyu Maudhi akazonzi aroorwa handitika, chero kuti izvozvi uyu mukoma wake auye kumba kwenyu Linet haachatrust kusiyai muri tu namaiguru nokuti makabudanana. Uyu woushu uku akanzi aroorwa nhasi haachatrust kuti Linet asvike kumba kwake asiye murume akana Linet nokuti pane zvakamboitika pakati pavo handitika. Saka imimi semunhu akaona teora kuti makuda munin'ina uyu mukuru uyu hamene zvaanoita hamuna basa naye, makambozama kuita sei kuti muzame kuti pave nepeace pakati pevana vemunhu wanava? Chinhu chinoitika mama ndechekuti one kuna Maudhi ndikanditaure naye oro lese ndikamudana chimuti ngati regai ndimuti maiko unotondorambira kuti haradi kutodii kutozvinzwa zvozvo ndimudana naye maiko. Okay, Maudhi haadi kunziwo maiguru. Ani Maudhi haadi kuti mundane anotisanida izvo maiguru. Alright, be honest Smith. Pamanga mchinda kuna Maudhi apa mchitaura na Maudhi apa mamuchimbovata mese? Handina mborara naye mama Smith. Handina. Kana kukumbira hamuna? Zvazvingowanikwa kana pete chingotaura pa WhatsApp kuti chingotaura wedu but zvoti kwai kusangana naye handisati ndambosangana naye. Mumaizongokumbira iye Maudhi oramba hake? Ya. Okay. Saka mamboconsider sezvo muri confused kudai makambogara pasi rina Linet wamuri kuti munoda ushu mukamboconsider kuti maybe mutaure paite barika, because it seems as if makastika you are glued mufamily yekwana Maudhi naLinet. Zvinhu izvozvo mama ndambozvitaura but hazviite havangambogarisani vanhu avo. Nekuda kwei? Maudhi ndomuziva umwe wake. Maudhi mumuziva munhu anodii? Angarova Linet? Mama munhu dema mumuzi handiziva hangu asi kuti yesha tombotoiti kugarisana naye havangambogarisani vanhu avo. Okay, alright. Ngazama kuti ndivagadzirise vatauridzane zvakanaka hapana kuti vangambotaudzana zvakanaka. Alright. Imimi sezvo muri kudeclare love yenyu for Linet handika kuti ndinoda mukadzi wangu. Ndiye mukadzi wangu ndoda mama. Ndokumurarira chikadzi rangu chandokumuitira kuramba kuti ndopane utori nemwana wangu patakaperera ipapo. Alright, zvamuri kuti munoda mudzimai wenyu Linet, ko maive panext door ava vamakazinge mokwirana zvenavo munhu anoda mudzimai wake chizve? Handisi kuramba mama ipako nguva iyoyo mama medhemi yangu angaenda kumba asi kuti handitozivi kuti chakatoitika wangu kuti ndirari nemunhu yenyu. Hamutoziva musivi makaenda kuna mai vangu kana kukumbira? Ndini ndakatodzanira tomukumbira. Vakabva vakupai? Ko uyu wamakabakwa muzuro unoushu? Munhu chakaitika mama handisitombonzwisisawo nenoti chakaitika zvapishaku chii because munhu uyu ndambotaura naye mama 4 months back handiti ndopakati hazviiti ndikamusiya handiti. Saka this week neFriday nditori kubasa inini ndaona message aba mukuru panyaya yenyu yatakambotaura tese chichichi ndiri kufunga nezvayo kana mune nguva munokwanisa kuuya kumba todini tozotaura nezvenyaya iyo totoona kuti tozviita sei. Handikatoseka pakutanya ndikati
so munhu nyaya uri kutaura iyi waingati mwoyo wangu unozwa kuti kumba kwangu but handisi kukurana takatoti kana handisi kumba ndochinzi memeline handiti apa inino futi kuno kukumba rubasandi kusvika friday kuti atingataunzisani namadam tisingaonani ndobva ndabva kubasa ndobva ndandageza ndobva ndanyatsa ndati chamunoona chi mashamwari angu chero tisinganzoisani ndabuda ndaenda singazivi kuti vadini vari kugara musoro ndichienda kusvika pamusikana wana ndikumurondedzera chi nyaya yake kana ati sezvo anga ati kwakuda kuroorwa ndichimuonesa kuti unoziva here kuti zvakamira so haina mba achanamboita naye munyisi pasina 30 minutes ndobvakabva pasvika nepenyangu hamuna chamakaita handina chandakaita naye makangona kwamakamira rangosvika neakatogara naye yanga ane waini yake akatobudisa makapu andakatomwa vakauda ndamwa makapu maviri chete ewaini yake naindineti chokwadi here kuti wakaona pasina zvaiitika kuti pane zvakaitika mama handizosiya kuti ndakasvikayo wanga watobvisa bhuku nemasuku akagara pamberi unongotogadzirira kati wangatopedza meni handichaziva hangu soko but vanga vakagara pamubhedha ngota glasi yavo yewaini iri pasi nechiextend ivo vakagara pamubhedha oright saka iwewe ndineti murume wako hauchadi mama ndaneti wani asi kune vamwe besides vaviri ava kane paite pisi handina pisi vandigara naye ndonyedza chizvizvidzi vakadzi saka handifunga ndivamborohwa nemhepo ndichimbonyatsa kufunga kamiri kati hatindiri kwangu ndega ko kugarisana nasisi vako hazviiti ndinofunga nekuti maybe pamwe anenge achi munhu ane zemu rakakwira murume wenyu saka mukagara muchibatsirana muri 2 antika muchibatsirana muri 2 anogona kuti aningiriri mubatsirane pachenyu pawo mukati menyu pane kuti paite vamwe vanhu vekunze mirai makada pane munhu ari kufona nzati munhu ari kufona ari kundifonera pane mifoni zviri kufamba sei ndimirai ndimupindure atai makadaro adonedza vanhu vangu maudhi ndikuti vakomana zvinhu zvamaudhiwo futi asiwo maudhi ndiri kuti fona panhamba dzakapinwa idzo ndandiri kuti fona panhamba dzakapinwa maudhi ndandichiti fona panhamba dzakapiniwa kuti mutaurirane ka kwaiwe ndiono kuti unoramba kunzi maiguru uye panhamba dzakapinwa fona ipapa pandisati ndavafonera uye ipapo hai maudhi unoramba kuimaiguru nemakai uchiri kudawo smith achiri kudawo smith maudhi fera mbona zvakadaro ini dei ndamambotaridza fesi yasmith ende smith kusofta mai mwana kupretenda kunge benzi kunyepera kuzungaira mimba yeraundi smith uyu yazvakaoma kunyepera kuzungaira mimba yeraundi smith timirire maudhi afoni tigofonera smith nalineti haya fona maudhi fona toni fona maudhi kunyepera kupenga smith kwaya ntombozi unongozvana awira pamusoro penhikikiri papegambi remadzimai hazivi kuti unowira sei unongozvona awirawo pamusoro pemagambi emadzimai naini kana ndimiwo hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro mauti simeli namba dzakapinwa ndinodzona oright tora ndikupe dzakapinwa dziripo palife ndika ndikupe 084 84 yeah 561 561 7653 7653
53 084 561 7654. Yeah, 7653 53. 7653. Yes. Alright. Say fona ku WhatsApp itaku WhatsApp idisave uye ku WhatsApp. Okay. Nemakambona nanokuwa anowira pamusoro pegambira mama kwai ndikosi zvinoitika. Ndiye vanokunowira. Unokukwakara atowira. Ushiye kuti zviri kufa. Ushiye kuti zviri kufamba sei. Ukana nangonowira mai mwana kwai nditoziti zvinofamba sei ndongokwara kana zvaitika. Kwai moyo wangu unenge uchimbofunga maudhamano chinoitika asi ndoda kugara nouyu. Confused. Regai tivaisevese pamwe chete ndokuti game racho ripere. Regai tinyatsohwisisa. Shuwa chubwikwi. Mungana kuti chubwi bo awira. Kungobva kwabva chubwi bo awira. Kuti asvika sei pamusoro pegamba amadzimai. Ende zvasimitiso. Imukaona nanoisimithi moti panobuda zvakanaka ipapo. Moti pane chakanaka chinobuda ipapo. Munhu anoisimithi. Haimi. Right, chigara ipapo. Chigara ipapo pandichivafonera. Chigara ipapo. Tichivanzosa. Simithi nemunin'ina wako uyu mabasa chaiwo. Zvakaoma. Apa sofi kutaura kwai iwe ndio kwai iwe haudi kuimai guru iwe. Simeni zvinoita shoti ndidedze Smith kuti banguru mwandafuga naye Gumbeze for those years. Kwangochinja out of blue kuti banguru yotondito my guru. I don't kuti bamni yotondito my guru. Yimi. Hello. Hello, yes. Dzosa murume wako pafoni. All right. Oi. Hello, right. Na Linet uri padhuze anditi kandoda kutumire padhuze. Linet problem umune munhu wapinda mumba ari naye mumba. Oh. Ngamude akachigugona kuti ambochibvisa munhu kachinda unodei munhu panguva dzakadai. Hasi kuzoti pane zviri kuda kugadziriswa. Vanongopindawo zvisina PO box futi mudzimbawo futi. Again wada ne 2 minutes. Wada ne munhu muzeti uzotouzwa later. Hello, Hello, right, Linet. Ndafonera Maud uri pane imwe foni. Nokuti kuti musangane hazviperi amunyatsogona kutaudzana zvataurwa naSmith kuti hazviperi zvakanaka. Anti asi chishuwo chedu ndechekuti imi vana vemunhu mumwe chete, blood is thicker than water. Handichika pakanzi pafiwa watu warwara nhasi. Iyeyu Maud ndiye anachigezesa. Pakanzi Maud warwara nhasi iwe ndiwo unofonerwa kunzi uya kuno kusisiwa kwavadai. Kuti munganzi mukonane nenyaya yemurume hazviti. Ndizvozvo. Hazvibudi. Nai saka Maud nemhaka yeye uchiramba kunzi unzi mai guru iwe naSmith. Sisimeli. Ini ndinoramba kunzi mai guru naSmith because veduwe zvinorema munhu dai akazondita mai guru mune zvakanaka akandiyo udzira zvakanaka kuti ndafunga kuti ndichitora hangu mainini onzwa opinion yangu but akamutora achindidzinga kunge mbwa achindudza kuti ndiri muroyi ndakamugadzira chinhu chake hachichamiri ndakacherera pende yake muchuru haachabari ndakadla mwana wake urikutona more expect kuti nini ndimudaire kuti bamnini munhu wandaifuga naye Gumbeze 1 onditi mai guru ndoti bamnini. Alright, saka iwe Maud urida kunzi chiuda kuadreswa uchinzi chii? Nokuti uyu munhu Smith uyu akugara nemunin'ina wako hanti saka unoda iwe right unoda kuadresa uchinzi kudii kana kuri kuti ari kuadresa iwewe. Maud. Anoti Maud. Maud. Okay. For the past 2 days
ndakubvunzwa nachidedzwa ichinzi love Smith anga chikuti love pesa apa iwo chibvumira nazvo kunzi love apari kuti hanzi simeli apari kuti hanzi mauti ndoda Linet because Linet aripo muri kunzwa zvandaura Linet kungosuduka chitauri to love ndokuda uri mukadzi wangu wokutanga right iwo rekatibvunze this honest straight question mauti uchiri kuda Smith here I want you to be very honest. Let's try to fix this. Yes, let's try to fix this. I want to be very honest. Yes. I want to be very honest. Yes. Inini Smith dai anga akatora munhu asiri munina wangu. For real I was going to go back kuna Smith. Asi munhu akatora zvichaita kuti ndidzokererane naye. Kana Linet hausi kupindura mubvunzo wangu. Hauna kupindura mubvunzo wangu. Mubvunzo wangu unofanirwa kuti yes or no. One of the two answers. Iwewe uchiri kuda Smith here? No. Asi unogona kuda Smith kana pasina munina wako. Ndozvakutaura nditi. Dai anga asina kutombopira atombopinda mulife ya Smith yes. Saka zvangu zvakadai so iwewe ukama wako nemunina wako uchamira sei? Nokuti chakakosha ukama wako nemunina wako iwewe than wako na Smith. Yes. Simeli I want to be frank and fair. Ndofunga nyika yese the world iri kundinzwa. Nyika yese iri kundinzwa. Inini as long as Smith achigara nemunina wangu, I'm not going to be in good books nemunina wangu. Ene ngasambotroya kumenda kuti we can sort things out. Because andifi ndakavhizitira munina wangu. Inini ndikadzokerana na Smith, we won't be in good books nemunina wangu forever. Because hafa kayomba kwangu because nendisatatomudi. Ene takataura futi tese. Saka chishuwo chako iwe unoda kuti munina wako abve pana Smith. Zvakwari but that's my wish. But zvakwari handimujaji. Iye ngaite zvinoda mwoyo wake. But inini iwish yangu if wishes were horses beggars would ride. Ko nhumbu yanayo? Hana nhumbu here. Fosekedzi munhu kuita zvaanoda. Asi inini Simeli zvanandambomuudza masikati inake kana akadzokerana kuna Smith ka. For the sake of peace I'm going to banish everything about Linet. Andozviudza kuti munhu iye haaexist mulife mangu. Voita hawo life yako handinomba kubake handiti sei ndotozvidzima mukati melife yake for good. Mukati melife mangu. Hana mimba here Linet? Linet hana nhumbu. Ndoyo yakabva yacho? Ndo yakabva iyoyo. Linet uri kuzwa zvitobva nasisi vako here? Chokwadi Simeli ndikuudze ichokwadi chandiri kutiramba kuti vamunini kutaura kuna Smith kana kuti tiite communication kuti tigadzirise zvinhu. Smith uyu ndini ndakatanga naye handiti ndatanga naye Smith haana kana mwana indini nevana vangu 3. Ndoda kuudza ichokwadi tibatsirike because tikasiya zvimwe zvinhu hatibatsiriki. Manzwere ndine vana vangu 3 asina kana mwana akaita nhumbu nena duku kunyepera ndikaona kuti hazvina kana fisha ndikaenda kukhala fongu hospital ndikanyora statement kuti ndapota hangu muno because anga atopatomboya muzukuru wangu anonzi Sekai vachirara vese ndikavabatikidza vakarara vese ndikashanyirwa nefriend yangu from Mpumalanga ndaenda kubasa akamuka akanopinda mabhurangeti mamemema akandifonera akandizvaita murume wangu ndakazongona mumabhurangeti mangu. Iye Smith manzwa here Simeli. That's why I deny kumuti bamnini. Ende chandori inini ndine vana vangu iye ane vana vake awo patinoda Linet obvanza nhumbu yobva yapa handiti Simeli. Maudhu adla mwana wangu Linet anowo vana vake nemuchato wakaturikwa so usati watombohlangurwa uri madziro kwahondo kwamutaro. Alright. Linet. Alright, chireka timbonzwa kuna Linet. Zviri kutaura nasisi wako uri kusvinzwa kuti hanzi ukaramba uri pane murume uyu because pane history yakanyanyisa pazvakaitika even ivo vachiri kudanana naSmith uyu hatichafi takataudzana ende itori chekaukama wazvinzwa. Saka iwowo woti kudii? Hauchakwanisi kutaura saka wakudii wakugara ipapo kwati wakubva? Wakusuduruka? Ko kuti mugare mese muri tu? Nani? Nasisi vako? Ina ndishapinde munyaya ndautongosiyana nadzo. Makutisana nemurume uyu? Ndakubuda munyaya dzidzi dzine ndisina zororo. Saka wakubva pana Smith? Uchibvapo uri kunangepi? Because ndambobvunza sisi vako vakati ndakatomumirira kuti anange kumba kwangu azogara tigadzise zvinhu tiri pamwe chete asiyane nemunhu. Saka uri kubvapo uri kunanga kupi?
pekugara. Wawana pekugara? Ndapawana. Handisi kuenda kumba kwemunhu. Mozogadzisana uri kwako iye ari kwake. Ndogara kwangu. Alright. Smithy. Hello. Yenyu yekungomuka makawira pamusoro pemagambe evakadzi kwai makambobata zvene shamwari makambobakwa makabata zvene shamwari yamaudhi uko kwamaigara uko. Nemuzukuru futi anonzi Sekai, mudzei kuti Sekai hamuzivi here? Haana kurara naye here Sekai? Mama. Akatenga usasafune muzukuru wangu. Rega timbonzwa kuna Smith. Chirega ndichokubvira chokwadi kuzvinhu zvese zvaitika. Dudzirai. Unondoziva imweni mabasa ake unondoziva munhu. Zvaitika zvese izvozvo ndiye aizvikonzeresa kuti zviitike mama. Noti kuti inini ndakazvitanga but iye ndiye waizvikonzeresa. Iye mukadzi uyu Bauti. Ndimusiye mama. Ndinamike story nonese mama. Chakaitika ndechekuti pane murume waidana naye akamarambisa murume mukadzi wake akaenda kumba unonzi Clement handiti. Ndobva afonera munikina mwana wazanza ari kumusha kuti azodanana futi namunhu iyeye handiti. Ndobva kaita kuti ndikurambane nemunhu uyu because vana vanga watova mukadzi nemunhu handiti. Maudhi wangachita zvechi waifambawo ari pamuri. Remaudhi akaitawo zvechifambi ari pamuri. Nemunhu ndofunga pandakadana naye vaingoramba vaingodana naye vese handiti ka. Saka ndadanana naye ndikagara naye munhu achingodanana nemunhu. Nai Maudhi. Kwa iwe unogozoda kuti mnin'ina uku kwa iwe ndi wakataka kuti zvechifambiwa ni uri paari. Isimeli kunyepa yanga iri weye kuda kuenda kuna Linet. Akandiwanikidza ndakarara na Clement here. Inini Clement uyu haana kutombobvira one day ndakarara engonzwa zita kuti kune munhu anonzi Clement tatitori muWhatsApp group. Mwana wanzi Clement ndikuda mwana wanzi ndikuda munhu musikana wakurora akadzikama kuzimapo. Ndikamuchestera hangu mwana wanzi yangu zvikadonzwa waidana naye saka wazopa pin kuti wanoita naye. Haana kumbonona ndakarara naye. Haana kumbonona ndichifamba naye. Kungofungira kungotaura kuti modiwe just because ane mawezi ake aida kuti apinde nawo. Nyanhasi nomuzi hure Rega timbova kuna Smith. Smith. Panyaya ndiri kutaura ndokumbira mumbobvunza Linet kuti hatina kubvunza here Clemens akabvuma but iye ari kuramba asi hatina kubvunza here Clemens akabvuma. Kwai makabvunza Clemens akabvuma wai? imisina hamuzivi zvakanaka sine. Yes, Smith. Clement amnoda here Clement ndimudaidze. Aiwa atidi Clemens tirikuda inyaya yemumhuri iyi family matter iyi. Hatisi kuda hedu Clemens pano tirikuda kuti hatisi kumuda pafoni yako. Tiri kungoda kuti titaure nyaya dzemumhuri umu chete. Damnini chirega Maudhi Linet ati ndawana imba ndakubuda handisi kuenda mumba memunhu handika hanzi ndaneta nyaya dzevakadzi. Smith ndofunga as much as zvichikurwadza I want to be honest with you zvinobatsira masisters nokuti vanogona kukuvadzana kana kuurayana chaiko chaiko. Murume chinhu chakaoma kuti musheye muri vana vemunhu mumwe chete especially kutorerwa murume nemunin'ina wako zvinhu zvakaoma kunani nani. Zvakafanira kuti mimi munin'ina wenyu ouya otora Linet kubva kwamuri munogona kutemana nematemo. Hanzvadzi yangu apa padei zvaigona regedzai Linet aende chitanga henyu panyuwani. Mama mamboziva chinhu rega ndimbokuudzai upenyu hwangu ndinimbokuziva handitika ende mukadzi wangu amurodai ndimusiye kuziva hazvikwanisi pamoyo pangu inini handikugoni because I know my life. Ndofunga kana muchiona munoona upenyu hwangu huri kukarumhangani kumbesei saka mukadzi wangu ndinomubatsirawo palife yangu amukada kuti aende kanisiziva mine ndonditesei. Zvino zvaagara torongedza kava kuti ndakuenda saka mudii? Handisi kuramba hangu kuti aende but ndikurwadziwa mama. Chiregai vakatichiitai so chiregai ambobuda anogara kwake muchimbosara muchifunga sort out your life. Smith mukadzi ari pamba panenge ari handiri kupaziva panenge achienda. Sort out your life unyatsofunga zvauri kuda kuti uri kudei because unaye futi mukadzi vari kupotreya kuti unoda stereki uchu unohura futi unomuhurira futi hauzivi zvinoitika unongosvika kana wamuka uri mumachira evamwe vakadzi andiona. Saka I think for now kana muchida a healthy relationship ichazivaka kumberi uko chimbomurega abude aende paari kuda kuti aende ambonofunga afurwe nemhepo ari ipapo iwe usare uri futi ipapo umborohwa nemhepo ufunge zvaurida kufunga uri ipapo. Maiguruwo zvakare on the other hand vachiziva kuti munin'ina haasipo pana Smith uya vatange kuporawo vambofemawo vafurwe nemhepo mose muri mwe nomwe kwake zvinenge zvichizoitika mberi zvizoonekwa kuti moita sei kumberi. Ndiri kuzvinzwa mama because
uyagara kuti ndakuendawo kuti nenyaya dzekuti tangatawo ndanga ndauya nini aiwa nenyaya dzekuti wagara wanga watomboita zvinhu zvawaita zvaari kuti ndanete nenyaya dzevakadzi saka iwewe dei waizati upenyu wako uri pari pana nzombe life yako yakaoma hawaihurira mukadzi wako usho lineti wacho ehe taura taura okay mira ipapo mira 4 months ago Smith akauya kwauri akakumbira bonde mukaita hapana kana wani pamakaita kawani zvako okay zuro chaiye manheru kumapast 8 usiku nice Smith ko chizviko naye chiko anzvadzi zvozuro waiudza mukadzi unoda kuti ndinoda maudhi pamberi pemukadzi wako suro chaiye wakaudza mukadzi wako kuti ndinoda maudhi uyu nokuti aivati akashama pamberi pemukadzi wako shuwa hazvo zvinotaugwa here zvanzvadzisudza mudzimai wauri tunoda saka zvipamutaura muri tune mudzimai ari kuti kudi uchikumbira sori iyoyi pari kutaura nemudzimai muchikumbira muri tu ipapa paari kuti kudi nemudzimai wako ipapa muchikumbirana sori iyi ari kuti chii ndo zvandakuudza nezvakuti kunofurwa nemhepo kana muchazogarisana uchazomufunga mudzimai achazodzoka unenge wakunyatsoziva value yemukadzi wako because truly speaking zvazviri right now haisi situation yakanaka Smith uri kutoita family kunge mapenzi uri kutoita family ikunge mapenzi chero iyo mufamily kandi saka mufamily group isina kugona kuti igadzike because pauta kunge mapenzi kuti nhasi wakambobva kuna mai guru waenda kuna mai nini unodeclare rudo rwamai guru pana mai nini wari kuti unoda mai nini wakuti ndakuenda kuti aiwa ndoda mai nini ndiye mukadzi wangu chaiye patove neconfusion nekuda kwaSmith imborega vanhu ava umwe neumwe ambogara kwake muchinjetsofunga zvamuri kuda sunungura hazvadzi yangu sunungura Linet uyu abude aende ambonogara agode kugadza ukama nasisi vake Linet haana munhu muSouth Africa muno anotoda sisi vake she needs a sister akanzi abayiwa nebanga nhasi anotoda sisi vake haukwanisi kunosainira Linet mapepa iwewo ari kunzi ane muchato soto wagurwa saka haukwanisi kusainira Linet mapepa sisi vake can do that but chikumbiro changu pandini chandawa nacho mwana aikumbira muzopawo namba dzangu muzogarawo muchindibatsirawo because anotori mawana namba dzako ndinadzo 074 ndinadzo dzangu dzako ndinadzo ndichagara ndichitaura newe ndichikubatsira iwe kuti uinde asi ndikubatsira wana ndichida kuita Smith ndoda kuudza chokwadi ndoda ndichida kutsvagira mukadzi asiri wefamily ishi ndoda kugara taura vose varipo kuti unyatsonzwa I want to give you a wife uri kunzwa iko zvino izvi Smith tera unzwe iko zvino is too early uchiri kurwadzikana nokuti uyu akubuda ungajeda kuwana wabikirwa wawachirwa handika uchasitanga undinetsa ndiwe iwe panhamba izi kuti chinditsvagirai munhu uya ndoda kutsvagira mukadzi muri iyi please iyi muri iyi siyana nayo ndoda kutsvagira mukadzi
wasiri wemhuri iyi wauchadanana naye wauchagara naye. Mama mukadzi unomuda manje. Nena mutamuri kutaura zvese. Mukadzi wako unomuda but hazviiti because imhuri imwe chete ifamily. You can't be in love with two sisters. Hazviiti. Hapana chinobuda chakanaka one anofa. Inini ndoda kutsvakira mukadzi anditika ndoda kutsvakira mukadzi inini wokuti ndichakupa mukadzi muchitaurirana ndawa kuti wakarongeka saka zviyanyi kunetsa ndawa hangu kuti wakatirongekei nokuti ini ndiri tete handiti saka satete ndovhunza zvose kuti ndizive saka munogona kuti moyatsowirirana nemukadzi uyu chiregera lineti aite agadze ukama hwake nasisi vake vainde mberi nefamily yavo vakadzawo vapedzi vakawanisa muno wokuzimbabwe mumwe ane hunhu hwacho hwaunoda hwalineti ndokupa nokuti ndakuti kwai pabonde payo kwai munozama ini vataura avo maiguru tavabvunza kadai zona kuti chii kumweyo tati mose muramire pamunhu wani vakati apa bonde vanogona havo vataura kudaro. Haiwa kwai munozama ini kwai munochofa. Mati uri? Hanzi fone pafone yangu apa nditaure neni kuti ndikuda fone yako ndivatise zvauri. Ndifone pafone yenyu. Aiwa regai ndifone pafone yenyu pache papa. Alright. Ndoda kuwa compliment yandiri kuvapa yandauzwa na Mike like iwewe chirega tichagire rikatibvise vanti separate munhu uyu aendi handiwana kuti mudzokedzane ukama hwako nemunin'ina wako antika munin'ina wako alifa kuti abve pane uyu. Aiwa iwe chirega tishandise diploma chirega tishandise ungwaru hwedu munin'ina abve apa mundo ukama hwenyu ukati kushadaka murume uchu munogarisana kure pasina. I just hope kuti munin'ina wako haudzokeri ndiri kungohopa izvozvo kuti haudzokeri munin'ina wako indaita effort yose. Aiwa donako timbowa kuti iye haufa kufambisa sei. Ndimfonere uye dhayari zinonakidza wedu we. Awa yekutsvagwa mukadzi kakuti chindifonera ini. Awa yekutsvagwa mukadzi kambomira kufona vanhu. Hello mama. Ndo namba dzangu idzi raisa inini waibva here ndineti kunorongedza. Nda maenda mberi pamapedza kutaura shoko renyu reri rokuti hanzi musiyana naenda wokutsvakira umwe mukadzi. Atotsamwa singaiti because atoti chidzima fone yangu musari mutsvakira nomwe mukadzi mama musandaro. Atsamwa saka zvichireva kuti haasi kuda ari kuda kuramba newe asi mufamily ka ari kufunga here zvomufamily mwana uyu. No mama ini nangu mukadzi wangu ndomuda ndoziva pane maproblems ari kunetsa but mukadzi wangu kumuna ndichagadzirisa hangu hunhu hwangu inini wandopedza kana maugadzisa hunhu hwenyu kona maiguru vamakavata makutoziva chinhu chamaiguruka imi. Uyo munhu handitoziva chii chinoitika pandiri mama pamupana maudhu handitozivi chii chinoitika asi still chero mukasizodzokera kuna maudhu uyo handika asina kupfeka bhurugwa munotoziva zvaari zvichafamba sei mufamily zvichafamba sei situation yenyu iri tricky hanzvadzi zvichafamba sei because wamunenge muchiti mai guru ndimai ka muri kuziva vakashama munotovaziva ndimai avo kuna lineti. mabasa ake ndo akaita sokumbisana naye munhu kumudanda itomudawo mauta asi kuti masera ake aita ndo aindirwadza. Handisi kuzviramba zvise izvozvo kuti mabasa ake aikurwadzai but imimi uyu lineti kana chiti anokudai handika asi kufunga zvekumhuri ukuku kumhuri kwavo akangopfeka mablinkers ari kungoona imimi right now handika but pane panorizoda ivo sisi vakava handimaona pachazofamba sei because my group atotsika madziro ende zveshuwa hazviiti situation yenyu haitoiti haiiti. Havabudi pai handisi kuramba mama asi handi munoziva here kuti mufamily yavo vanhu ava iye ndekufamily imwe asi avasomutombora imwe kamini. Havasi muri imwe chete. Havasi muri imwe chete chaiyo chaiyo. Haisi havasi muri imwe chete. Ndemuri imwe chete but hasiwo mumimba wani.
Avaso mimba wani how and adina unge ndaudzwa ibaba. Mati. Avase mumuri mwechete how. Ndeve muri mwechete family one but avasi mudumbu rimwe mababa amwe. Ndokwapa mukuru mwe ndokwapa mwe. But still that makes them sisters. Ma. But still my sisters. Still my sisters and Mashura. Hai, andizivio. Kana mazo ameno maigura pamwe muningina wenyari kuona kuti vanogona kurarama hake asina ava vacho sisive kwa maigura vakandoka kwa mainina beno upenyu hwake hwese. Kana madzokerana yenyu magadzisana nemukadzi wenyu imi chigadzisai unhu wenyu imi. Okungomuka muri pamusoro pevakadzi chigadzisai unhu ihwohwo. Ndikuramba mama tiri kunje chaita ndoti nditoita muzotuwe munhu tambofanira taura naye because why asiri yoga kamunhu zvine vamwe ma next door nevamwe vanhuwo vanenge vachiuya nevamwewo vasiri masisters nevamwewo vana vema next door vamunenge muchimborara navavo. Saka muchanoroora rini Lineti muri kufunga vanobvisa pfuma rini? Mama rikanimbokuudza ndopanda kuudza kuti life yangu yanga isiri right kubva ichitanga kugara naLineti. Ndainyamwe ndikaona basa raingopera pasina kana zvandisinganzwisise. Gore rino ndopana rotangawo kutoshanda. Wosa gore rino risina pera mushanda aro 2022. Gore rino uya ndobva raita zvavo because gore rino ndaidaenda kumba ati nenyaya dzacho dzandichatoona anendawo totanga futi gore rino andiona ndokadzisa kuti anga kuda kumba pei. Saka mamuchiti muzorora Lineti rini? Ndomurora mama ndisiri ndimurora. Rini chiti paiwo zvenguva yekuti muchamurora rini kana muchimuda muchamurora rini? Handisi kunzwa. Hello. Mamuchiti musaka imimwe handi muchida nemunhu imunenge musati pana Juni pana July pana August mamuchida kuti mugozodii? Ani maiguru. Ayo mainina mamuchiti muzorora rini iye Lineti mukadzi wamuri kuti munoda. Wandi ungangorora kuti unesina mari handi unotanga kugadzirisa mari yacho pese. But handiti munoshanda mune budget here bamini kuti ndikashanda ndofungana na August uko zvinhu zvangu zvine zvabatana ndoendisawo. Andisoramba vati inenge arotanga kutogadzirisa upenyu kuti zvifambiwo zviri nani gore rine. Saka gore rino uya ndopana ndichasiya kuti basa rangu rikaramba rakadaro mari angaishayiwo ndobvisa uku. Okay, saka ini zvomozoita bamini chimbogadzisai unhu hwenyu shuwa musiyana nenyaya yekungovata vakadzi mboendai kana kumasowe chako moshandigwa kana kuchivanhu chako mboendai moshandigwa. Ndozvinzwa mama asi mimi ndandwa here muchiti munobatsira mugone here unibatsirawo. Alright, saka ndichakubatsirai. Munoda kubatsirwa nenzira ipi yechiprofita here kuti chivanhu because ndoita zvese? Munoda kubatsirwa nenzira ipi yechiprofita here kuti chivanhu? Munoda kubatsirwa nenzira ipi noni ndinoita zvese? Inini mukadzi wangu unobatsira zvese ndisingazivi kuti pamuri meme muchishanda sei mama. Kosa mudzimai wenyu zvanobatsira zvese atiza kubatsira here? Atiza kubatsira here mudzimai wenyu? Mamboona here ngendai? Haasi kuzvirapa kari kurapa imimi. Haasi kuzvirapa ari kurapa imimi. Anenge asingazvirapi ari kurapa imimi. Asingarambi chini. Ndati haasi kuzvirapa nganga izvirapi asi apa haasi kuzvirapa iye anenge achida kurapa imimi. Inini naye takamutofanana. Aiwa musati maroorana saka musati mafanana musati maonekwa nevepasi kuti muri vanhu vamwe chete. Alright, namba dzaindana dzakaimbofonera ndigona ndokubatsira ini regai ndimbonovheneka ndichakuvhenekai ndoona kuti ndokubatsira ine enguli ipi. Alright yadona. Right, saka ndichava kwai ndivashandire ndivabatsire saka ndichabatsira naividwe munhu anenge achiramba chingofona chingodropa kwakanaka akuramba chingofona chingodropa guys. Chokwadi chiripo nchekuti Lineti anoda murume wake uyu ndo chokwadi chiripo. Lineti anoda murume wake that means asacrifice kuti ukama hwake huperi nasisi vake. I think izvi zvoda kuti tingochiudza sisi edu vachingozivavo chokwadi ndofunga vazvinzwira mucomment section handitika vazvinzwira mucomment section. Lineti haasi kuzosiya murume ushu anoda murume ushu.
Chambo na profita. Kanda profita pandodzoka voice rinenge siri rangu. Ndienda apa muchemberiso kuti wabatsire. Maudi. Simeli. Ndofunga muningi wako is choosing murume wake over you. Ndozviri kuitika because murume wacho ataura kuti andofunga munzi achara danzi kubva pamati ndokutsvagira mukadzi atotsama kati ndipei foni yangu chichi it means kuti anoda murume wake. Haasi kuda kungofurwa nemhepo but anoda murume wake. Haasi kuda anene zvimwe zvakwamuri zvimira nimbozwa munhu uyu. Hello. Ndasara tombovhura kana malaini nguri mafoni anchidropa pakanaka here maini. Sorry, ndangati nangobatsira nawo but vanga vachiri pafoni vese vanga vari pafoni mwanga ri pafoni mamuchifona mwari saka namamutodisturba ivo ndichitotry kudropa because ndasara ndavhura malaini kora chitaura henyu line ndimaudhi aripo. Okay, I was also hoping to see murume wacho ari panozvitumisa. I really wanted to ask him kuti sometimes sismeli mukaona vanhu vanoramba vachirara nevakadzi panenge paine machildhood issues kuti chii chakaitika when he was growing up. Was he abused? Akakura sei? Chikaari kutsvaga zvakafanana zvinoita vakadzi zvezvo. Vamwe vakadzi vanozorara nevarume vamwe vanenge vachitsvaga baba chaivo chaivo. Baba noti kutsvaga ezini kutsvaga baba kuti arare naye baba wake, but mentally, psychologically panenge paine chinhu chakatokanganisika kwaari munhu uyu. Uyo munhu uyu, I know you were joking henyu pamamuchinoti ndichatsvagira mukadzi. No, I wanted kuti mukadzi uyu abve. Ndada kuti abve aregedze mukadzi uyu aende. I know. Munhu uyu is a sex addict. Sex addiction inotoda kunobatsirwa nevanhu vakatotrainwa nezvesex addiction. He's a sex addict. Zvaanonyepa zvese zvokuti ndinoona ndarara pamusoro pemukadzi zvangozoitika ndaenderwa kunanga inini ndiri one of those people I'm sorry to say vari against maprofita n'anga vanotaura nhema vazhinji vachona vanotaura wadzoroiwa wadzodiwa vanhu vodendana mumafamilies potaurwa uroyi zvizvizvi. That guy is a sex addict. Chero kwese kwachaenda chirakarambana nani asati abatsirwa there's something wrong with him psychologically. Ava vanava masisters awa I was actually wondering kuti vane makore mangani vana very in a domestic cycle of violence handizivi kuti vanorohwa here physically but psychologically varimo very addicted musituation iyoyi. Vanoramba very attracted to a toxic relationship. That's why Maudi akabviswa her self-esteem. Uyo anenge achiri nayo mbichana musikana uyu. She is very wrong. Ane moyo wakashata munin'ina uyu. But anenge achiri nayo mbichana self-esteem. That's why akufunga kwakusunuruka. But kusunuruka kwake wote kuti hadzoki futi. Aiwa kutosuduruka handifungi kuti atosuduruka mangwana tikatofona vanhu vanenge vari vese apa. Yes, you're very smart to say you're very smart. Hapana kwari kuenda musikana uyu. Because vese vanhu ava vanotoda kubatsirwa. Chete kuti culture yedu hatikuri tichienda for counseling hatina nechira maresources. Murume anotenga uyu. Kutenga kwake there's something wrong. Anofanira kunobatsirwa. Haana kugrowa. Pane something chakaitika when he was growing up. Something mukamubvunza mukazosangana nevanhu vakadaro vanongoti arikurara. Ask them kuti chii there's something chakaitika were you abused. Pane munhu akamborara newe here uri mwana mudiki mukadzi mukuru kana kuti what something happened. Ndo vanozohamba vanotanga kuve masex addicts ivavo and vanenge vachisvora vakadzi kuti iwe hauna kuzorara nini. Mukanoti they don't want to take responsibility. Mukadzi ndiwe vanhu vese vari kuswera vachihurara. Anenge akasvora mukadzi wake ari mumba iwewe unoti
like their actions. Vakadzi nesuwo tosanga kuti ngomufika ndinoona kuti ndarara ndakanyikira ndakapfeka hembe. No, inokururwa hembe. Mama, whatever they do, it's their responsibility. Vanhu vakuru vanoteka their decisions consciously. Handiti munoona zvoita kuti vakadzi vafunga kuti newe wakamborarira isokisi rakaiswa musoro, that's why waita kuti murume wako abude. No, they decided. Isusu culture yedu totanga kushora mukadzi. Uye mukadzi munini arime wakashata zvokuti, because how can you do that kumemana waningirikiri? That's why murubedza kuti abude, but abudi munhu abudi, but vanhu vakadara vabuda havana moyo susunani. kubuda handisikuona achibuda. Tichamuitisa kuti arambe achidzokorora. What's gonna make you feel more married? It's because arikuda kuyedza kushokesa sisi kuti saka ndikabuda ndakuratidza kuti inini ndindaluza. I have to show kuti I am the winner. The winner. She's been psychologically abused. Even whenever that's in a very toxic relationship, very toxic environment. Those are the problems when I besides my HIV, I don't know personally. I'm busy like a follower, but I'm keeping up with the follower because I'm not out of the even I'm for the girl children. One day, I'm gonna do that when I get to Zimbabwe. That's together. I'm moving for the girl child. But I'm doing that with me. I'm so happy for you to see me. Marokuite zvakanaka. Nhasi masvika sei pano lokola musiri munhu wepano? Masvika sei pano vakomo? How did you end up being here? I don't do social media. Okay. I don't do social media. But ndakatanga kumboterera ndakazvokuti vanhu vanoziva kuti kumurani ameno vanhu vari kuti masocialite ndaiterera ndoona this is toxic ndipandazouya pagroup range ndipandaona kuti renyu riri different personally tipewo masandre malove nemalikes in comment section. Hanzi group redu riri very educative. Kumwe vanga vaona toxicity toxic vakaona kuti pane zvinobatika. Thank you my sister, we have gained a follower, a girl child teacher, a child advocate who is relocating very soon to Zimbabwe to help the community of Zimbabwe. Saka isusu tanaka guys pazimba patinenge taanani I will talk about this. Muchine makore I'm not really like during the time. Yes, I said that I'm not gonna take it, and I'm not going to do it. Because I've been like, I want to do this, I want to educate, but you know, never will be bash and everything. Yeah, true. The way you operate is really God bless you. And then don't allow people to derail you, like sometimes maybe mama when could give advice, when we tell you keep it toxic, don't when you're really clean, I'm sorry with it, that's why I'm not your follower, but I really wish to put our name. I want you to ask you, what happened in your life? Something happened to him. You know what we can do, ne? You know what we can do? What we can do is since tane number zake ticha track imi mukunifanira manje number yamufora nokuda se landline kwandiri kunge landline yem local. So I'm using an application that's right. Saka mozo not on this number, the other number in the pasho chete inofona vanhu pane the other number is 064 mukandisira WhatsApp ipapo, we can make a conference call then to try kuvabatsira baba vava ikoko imi muripo. ndogona kutsvaga even macounselors ndoconnecta vanhu just to find out kuti chii, because zvinoita kunge ndikuda kubatsira munhu kuti I'm for this guy, but actually sometimes ukabatsira munhu ari kusangana
vanhu zvazo ari kuuraya vakadzi mukona psychologically saka ukamubatsira anostop handiti mukona pane ivhawu rauri kutoregedza ari stop unomubatsira vhawu rinostop so that ave nehealthy relationship neeva kwaachaenda weda achazo I wish kuti vanhu ava vanasisa vabve murelationship yemunhu very toxic it's not good for them but my memory mari vakukombora aiwa maita basa kansela maita basa shuwa tinototenda kuti makuzoedhawo value panapa muchibetserawo vamwe tichiita makanseling chidini zvichafamba zvakanaka nokuti tinongoita demand iri hai zvokutodaro zvokutoti makanselas anotomboshota chaiko chaiko. Yeah, something is very wrong. There's a mining Baba Muslim drawn also to Smith. She has a lot of esteem because of embarrassment. She wants to be the winner. She has to really ask herself, what is my worth? And then I'm a woman. What is my worth? Know your value as a woman. After all this, it's not about Quran every time. I know and everything, they are confused. Our culture, stigmatized. Nobody. Nobody. Thank you so much. Okay, thank you, my sister. God bless you. Women of Sibu Akanaka. Okay, all right, sure. Right. Hanzi na psychologist vari kuda kumboongororwa kunzwikwa kuti vakafamba sei kumashure uku vachikura antika vanotori sex addict baba. Saka handizivi kuti paripo here sex addict mucomment section umu tekuti tingamupawo sex addict baba mobvarana ikokoko. Pakasangana ma-sex addict two guys chirigwere chachirapika here ichi. Achirapika here guys kuti ma-sex addicts two vakasangana vonyatsopiwa vodanana vonyatsobvarana ikoko zvichogona ngobera kachigwere ichi chogona ndi mukasani kachidawo murume achidawo zvogara zvichinga zvachingoitana koko kusvikira zvadi zvika zvaneta anomaona but anyway vataura zvinhu zvine sense kuti probably anenge ane ma-child traumas and issues asinanga akadhiliwa nawo achikura handimaona right guys nyaya yamainzwa ndiyoi anditika ndandisina kuzogara nguva yakareba ndati tingotandari tichiunzwa nyaya yekuzi ii maudhi anga achitsva nenyaya yekuti munin'ina wangu angada toda kugasa zvinhu but ari kurambira pamurume uyu kana ari pamurume uyu hapana kwatiri kuenda ofuchi ndofunga maudhi kuzvinazogutsikana kuti no munin'ina wake she has chosen Smith antika over sisi vake probably because vari kunzi vanayo kwamaiguru namainini saka hapana that bondi rimwe riya rekudaro maybe ndosaka saka zvadaro hatisi kusiva anomaona saka guys ini ndakuinda handika tobatsira zvakare muchikamu chinotevera naika vane maissues avo hatisi kuda kukunda anopinda 2023 akaremegwa nemaissues aya handiti hakuna munhu wakupinda 2023 nezvinhu zva2022 handi muri kunzwa I'm giving you the opportunity all my diaries uya nenyaya yako tibve tangoiperepeta ubva wangowana closure kuti ubva wangobuda pachena zvokutakurana nezvipande zva2022 uchimira zvama 2023 come on guys it's going to hinder you from a lot of things zvichakuvharira kuti uite move on because uri kungofamba wakangotakura chinhu kubva nacho mune rimwe goro uchipinda nacho mune rimwe goro uchienda nacho we need to leave those things kuna 2022 hatitika saka kana iripo nyaya yako yakuti ndoda kufirira ndoda kuti ndiwe nditaure zvipere utsvage closure uclear pamwe ndidzo dzakafanira kuti vaning'ina vari vakari kuti alulala bankuru handiona kuti dzakawanda nyaya dzinoitika uya nadzo handika bring them on toda kutanga 2023 handi on a clean slate tiri takachena handika asi ndafarira kola kwanzi madiaries munotaura zvinhu zvine sense kwai munotaura zvinhu zvine sense kumwe kwese kukola vanga vaneta kungodai kunotukana mwavanhu kungodai kunotukana mwavanhu kungodai kunotukana mwavanhu kungodai kunotukana mwavanhu kola vakati ina handingazvigoni handisi munhu wesocial media pavazauya panhu vakati vanenge vanotaurawo zvesense avo zvishoma apa regai tigarira apa saka kolaiwa we have gained ourselves a follower anobva atibatsira futi antimaona right saka guys tinoda kutenda ndaona muchivaisira malove nemalikes chaizvo kuvafarira regai tifonere maudhi one last time
tinzwe kuti pfungwa dzake dzinoti kudii ndobva ndaenda zvangu because arambwa pachena sajesu akarambwa naJudhasi nemunin'ina wake. Munin'ina wake achuza murume ushu kudarika sisi vake. Maud right ndapazouya kola tatiri kutaura kuti munin'ina wako ndofunga wanzwa kuti pane zvaitika patati chakutsvagira mukadzi anzi atotsama akatora foni akadii. That means probably mangwana tikafona togona kuwana vari vese asina kubuda mumba imomo. So that means she has clearly chosen murume wake than iwewe. Maybe nekuti murimba kwamaiguru namainera amweni. Yeah, ndaita right zvandirifunga inini hangu decision yandafunga kutora from now on. I think it's 5 minutes to 6 ndakutobloka lineage exactly 6 o'clock for the rest of my life, and I swear God will be my witness, and I need God to help me. No, that will be your own decision, my sister. Inenge a decision yako kuti ndakumubloka, but truly speaking, based on zvatanzwa pano zvaitika pano, nditi ini hangu I couldn't blame you. Nokuti achuza hake waachuza between the two. Ndinotaya kupusha titokutsvagira mukadzi ubuda kanodai kuti abve chite paposition. And I'm telling you, tikazofona kusera mangwana dai zvaigona, you don't have to block your sister chete. Ndivosena Smith wacho bloka ivese. Yes, yeah, vese ndizvandiroda kuita. Yes, block both and move on with your life. But you don't Jandita anga achindibhaza soon after life andibhaza ndomfonera ndofunga ari busy ake zvaari kuita. Anondoti ini handina kutsama. Lineage ukamuti aiwa handiti iwo watsama paipa handina simeli. Anogona kutondudzwa kuti ini handinombotsamwa ndazviita because of this and this. Maona. Saka anogona kutondirambira. Saka indokutoti anonga achitongotamba nepfungwa dzangu. Handiziviwo papo my sister, but chingori panguva inoka if vari vese uchangozozvinzwa, kana akabuda uchangozozvinzwa. Antoona kana vachingotevererana kwaanenge akabuda achinda unenge uchingozvinzwa, because pane pakubuda kwekuti ndoda kufurwa nemhepo asi vachionana every night. Antoona vachitove vese zvakasiyana. Munhu anenge achiti dei abuda ati ndabuda ndiro ati handiende kumba kwemunhu, dei abuda chisindiri kuyako ndopa waizogona kutrust. Yeah, what I'm telling you, Chero Smith and I'm exposed kunyika yese. Smith aregeri kudzoka kwancheni ngambloka ndotsvaga rimwe namba. But you be the stupid one kuramba uchitaura naye. You be the stupid one kuramba uchitaura naye. Whether adzoka ne number 50 100 show this guy kuti you are nothing, I don't need you, because akuita futi benzi kuti ndinoda mukadzi wangu ini hunhu wakundouzwa uri hure. Handizvo zvataura. Saka you don't need to keep on entertaining this guy. Chera kafana ne 100 million numbers. Keep on kwangu what voice rake dropa kusvikira zvapera. Because ari kuti iwo angachiportray as if iwo kamujikisa. Kwanza handizivi kuti kune mukadzi uyu sei ndinozongomuka ndadzokera. Anti Mashura. Saka ndokuportray kwanga achita munhu ari kuita. Simeli ndokubata ipapo ndokubatai ndokutsigirai kana muchite Linet haasi kuda kubva, because chinotinesa ngechoti Linet anoudza Smith muromo wekuti vadzimu vano calling iri pari inochengetedza Smith. Inongochengetedza seko Smith asikazivikanwi mumusha. Calling vari pana Linet vacho havatozivikani, havatomuziva, hana kana huku kana chipeneti kana dhora riri kumusha kwamukoto. Vanomuziva sei vogomuchengetedza vatichiti vari kuchengetedza ani. Maud, let me help you, my sister. Let me help you. I know kuti zviri kukurwadza. I know it's hurting you right now. But this is usaramba kudzokera kumasure. The more unoramba uchifunga kuti bhatipaya muninongo akati zvakati bhatipaya hazvibudi mauri. Tati it's a closed chapter, right? Kwasara kwati 3 minutes too. Ndofunga iko kwasara a minute too kuti chiva blocker vese. Chiva wa blocker and said don't mention anything. Don't ever talk about them. Chita move on upenyu wako. Yes. Whether hati aruchengetedzwa nemudzimu yako kana kuti we know kuti it's impossible azviti. Handoona iwo live the auchinei newe auchisinei nazvo azvichinei newe tsvaga imwe boyfriend. Ndozvati nogona kudare mwoyo mako wanga uchitodawo Smith wachona. Handoona because wataura kuti anouya anofamba wanga uchiri kumudawo asi zvazviriko zvinoka you be stupid kudzokera kuna Smith. Chinzwa isimeli ndiri pa life neumwe munhu here. Hausi pa life neumwe munhu. Tiri pane ari connected kumakoti tiri two. Tiri two.
Simeli muninga wangu uyu ndakambatsira kupinda maARVs indomwa maARVs handidi kunyepera nditsvagirewo munhu anoda zvekugara pasi anoda zvekurarama neni nemamirira ndakaita anondinzwisisa ndichimunzwisisa chero akadaro Simeli. Okay, ane makore mangani? Handiti ini ndine 41 years. No problem. Anogona kunga ine 41. 42 no ndokutsvagira iwo chibloka dzakwana time chibloka vanhu vaya vese time dzakwana chibloka vanhu vese ava zvema ARV haisi nyaya yekuti ungavhunduka nakutyapo majority nomapirisi achi it's not the end of the way wangu atoya kuti ndine cancer ndo yatingati miwika maitoita semwe wedu zvekuti ARV ingavana maiti tionobuda chitokudzai pachena zvisina kuti chiiwani chiwanenge chikudzaiwani tatini chaza chitokuda negaba rakakabata kuti gaba rangu saka Simeli but tinozorema kuti ndanyengwa nemunhu ndomudzwa ndomamirira no you need to tell munhu anotokunyenga my sister you have to tell the person unofa kutomuudza munhu anotokunyenga ARV ndio life yacho iyoyo you have to tell the person kuti this is who I am if you love me uchandida ndakadai period because vakawanda vachiko zvino vakadaro saka munokudanana makadaro handitika mentality iyoyo yekuti ndikamuudza anozodai ndio iri kukanganisa iyoyo. Tell the person the truth. Kana chikuda nokugamuchira wakadaro zvatopera yadonha nekikiri yake right but I think ashinzwa guys ashinzwa handitika at least 6 dzachaya vanhu vaya vablokwa musatye kuudza vanhu vamudana navo guys kana kudana navo kuti ndiri pamaARV tell them the truth kuitira ramangwana handitika tell them the truth kuitira ramangwana muningina achuza akerodi yake achuza kuti haadi kubva pane murumangari wasisi achanamira ipapo achuza ukama hwake hure hwake nemurumangari wasisi kudarika ukama hwake nasisi vake saka bo zvekuti handitika guys movata zvakanaka tosangana zvakare bring in your stories let's chat let's talk tine time takupinda muholiday guys tine nguva tine time handitika love you so much guys take care of yourselves bless you. Mwah.